Kumba, guys, say, guys, how are you guys? Maspera say, I want to talk. Tavekuenda kumba, takomborerwa zvekuti chechi kwatanga taenda. Wanawo chechi yemunonamata, guys, unopinda. Just pray and hope. Break one, right? Hey, wanaoticha unopinda guys munamatewo kwairi taenda nemwana wedu anamatirwa. Ndofunga maona kuti anamatirwa nechechi yese. Paitika zvamusingahwisisi, zvamusingahwisisawo, handitika zvamusingahwisisawo neni, but we don't know that's the way they operate kwavo. Probably vanenge vari same spirit. From what I've seen, I don't know, but from what I've seen, vanhu ava vanoita mafasting pamwe chete sechechi. Vanamazochinzi manje musanganga noti mangwana munhu wese pafasting. So it's very possible kuti mumwe nemumwe like spiritually they can connect. Andimoona. One thing that I've noticed, pane mukadzi ahakira, mamona pane mukadzi ahakira mwana ushu. Ameno kana mazviona ahakira mwana ushu akatanga kufamba sespirit yenyoka. So mamona ahakira mwana uyu akatanga kufamba sespirit akachita mazviona mega. Hamuna tumeba ameno kuti angachibudisa zveshe zvanatanga achitamba nefoni ameno, but kana akutaridzai angachita kunge zvinoita nyoka cheche mukadzi yayo, kuti ange zvinoita nyoka chaiko chaiko. So we just praying and hoping kuti pane zvakawanda zvaitika mwana awana deliverance yake, because I've seen, ndaona vanhu vakawanda vachibatikana nenyaya yemarwadziwa, vamwe vauya vachinamata vachidini, patika zvakawanda zvokuti zvinoda munhu ari muspirit kuti aunderstand, kana kuti munhu anonyatsoziva how it works in the spiritual realm kuti muunderstand. And ndaona nguva mwachinyoda kuti zvichikuitika majokisi, mwana zvikazodini, mwana hana kunamatigwa hana kudini. No, hazvirevi kuti mwana afa kubatwa musoro kana tafa kumanifesta kuti muti mwana adilivhariwa. Sometimes haamanifesti, zvinozoonekwa nezviito. Andimoona kuti mwana zvichokwadi deliverance yakauya. Deliverance hadzisise dzinomanifesta, guys. Not every deliverance manifests. Dzimwe hadzimanifest zvachose, anongodelivhariwa just like that. Paitika zvakawanda vakuna baba, mwana, mai, zvese. We just want to believe God, have faith. That's faith. Faith is believing in what you don't see, right? Ndine faith yemustard seed, guys. Ndoka ndichikudzai. Ndine faith yemustard seed. Ndotobelieve kuti mwana uyu pane zvaitika. I've never seen a version ndakamuona. I've never seen a so happiness. Mwana akafara after church, afara zvisingaiti mwana uyu. Akatogwa mapicture akadini akafara zvekuti akatotaurawo nevamwe achitodini. Ndamona like I saw a different. Amene mai akumaona sei. Ndochiko ye yak. Nonsense man. Hello. Sipo makadi. Anza meno maona sei. Andizvozvo. Iko zvinezvi ndiri kudrive my brother and it's raining. Anditika it's raining. And promote zvinhu for free my brother. Kana ndichitoita endorsement ndinobhadharisa. Menoti andiite mahara. Zvaungoita kutiwo.
tizotaura kuseri kwedu ndikundira tori kunai tori mu tizotaura iyo munhu yaatira wenyoka ndozvaanoita izvo zvaita mai vaye ndozvaanoita usiku zvaita munhu amuhagaiya ndozvaanoita usiku anotoita senyoka izvozvo zvaangachita mukadzi we ndozvaanoita achiita saka ipapo ndatoonawo zvechokwadi kuti ahaka zvinhu zvabvawo pane mwana bata ndo paanotaura kuti pane chinhu ipapa right because zvinhu zvamwari zvazvinoita guys, let me tell you, I always tell you kuti zvinhu zvamwari zviri simple. Zvinhu zvamwari zviri simple, it's not like zvinhu zvakunganga zvoti munofanira kutenga matemerwa nyora antika watemerwa nyora wonzi mbonofuridza zvipombi wonzi udini. Zvinhu zvamwari is just simple, just a word. Mozati nyika yakakomandwa neword. Kana mbona kuti pane munhu nyika yakakomandwa neword guys, just a word chairo andi mazviona. So I just want to believe, and isusu panapa pafair fetera chokwadika takushandisa faith yedu panapa. Let's have faith guys kuti pane zvaitika pamwana. Let's have faith kuti pane zvakawanda zvaitika pamwana. Andimona because tikuda kuti mwana apore, tikuda kuti muri ichopisa komana idzokere pakuta. And pane zvinhu zvatagwa na apostle papa hanzi as long as akadai kumba kuita mwani pisa ani mamuzo hanzi as long as chete asina kumba kuita mwani pisa and makataura ndebva ndati atinambo vaudza zvozvo kuti kumba munhu makataura kuti munoko amunonetsa every day akuna pisa animaona ataura the same thing anje mazvona. Saka we just want to believe kuti basi mwana guys ngatingoti believe kuti Mwari pane zvavatoita. Mwanimaona Mwari pane zvavatoita zviripo, and apostle Sean vati he is still willing kuti vafambe nefamily ikusvika kumagumo. Handiti zvavataura sesebiseza kufoni kutaura chiti handiti zvavataura kuti we are willing kuti tifambe nemi kusvika kumagumo. If it's warranty kuti ndiuye kuRustenburg ndinouya. Ngataura kuti ndinouya chero zvikaita sendinosvika kumba kwenyu kuti tione kuti hapana here zvimwe zvinenge zvakachererwa muyadi kana kuti kudini. So that munhu anenge achiita rudo rwakadaro ina handidi kuti autai. If you yake guys kubva kuPretoria, if you yake no send nothing animona instead mchechi miyama tatoona unachipiwa mari naye ane rudo mchechi yandaona the first time kuona ini ndonenda mchechi yangu ndoinda andinambona rudo rwakadaro kwedu chechi chako chakazviitiki. Vanhu vari mchechi miyama vari homeless vanopiwa mari every Sunday dzekuti vakwanise kudya fikirese. Vanopiwa tuma envelope twauti weblue, so tunenge tine mari yekuti vakwanise kudya. Hazviitwa machechi izvozvo. Kazhinji machechi ukaisa mari mubhasikiti haidzoki kuvanhu, yatove muhomwe yamufundisi. But ndashamisika vachipiwa vese vanhu vari vanotambura vachinopiwa maenvelope emari dzabviswa nevanhu. I'm like wow, mwana uyu aenda kundogeza paipai ndofunga vantori nehembe dzavo dzinenge dziri kuseri. Abuda akachena mamuona, abuda akatopfekedzwa dress rakaenzana naye nebhutsu manyama bhutsu yakanaka nedress rake apiwa. Machechi amazana zvavaiti izvozvo. Machechi amazana they don't do that. Havaiti izvozvo machechi emazuva ano. Unofanirwa kuvapa iwewo, ivo havapi ndozvavanoita. Ndashamisika. So I would like to believe kuti no pane something chikuitika guys, pane something chaitika. Apostle Sean kana muchazoona live inoika Mwari akuitire zvakanaka. Rambai makadaro, Mwari akuitire zvakanaka ende zvisagumire pano. Rambai muchienderera kumberi and we just believe kuti kana paine endisekuchara kwataita tinge chinokufonerai mazvamati munogona kuuya munokwanisa ngoya and then we can start from there. But aiwa ndaona rudo mchechi menyu handidi kunyepa. Chechi menyu ndaona rudo, ndaona vanhu vari homeless vachipiwa mari dzechikafu. Tukai mupei mari yekuti adye mozopiwa zvimwe sandi. Hazviitiki. Wai musina kunditega naitu hanzi chiko natula wai musina kunditega, wai makaita ndisipo. Tula ndodawo kuuya tula ndodawo kuuya tula vada kuti joina usiku vada kuroya nesu ndakuya ku secret meeting Umeona. Saka aiwa guys toda kutenda Mwari. Thank you guys tasvika tauya tafamba zvakanaka and we just believe in God again tikudzokera zvakanaka. And toda kuti vasunungurwe mai havagone kushanda vadzokere pabasa, baba havadzokere pabasa.
Bagona mbama wo mutori nyarara wakumana. Mbama wo mutori pisa umana. Mwana uyu aita livelihood yevamwe vana. Anoona zvikuita umwe vanawo. Tinoti mai avati ndikumisana nenyedza zvikoma zvandikuona kuroti kosi ndozera racho. Tinavo vana vasingatutonesana nezvo kuti ndakafona. Ndiani uyu? Anomaona. Ndo mazera achona kwete zvokuti mwana anenge achitswa witchcraft wakomana zera iri. Guys, azvikweshi. Azviko guys. Azviko. Akusekerera nemunyatsoona. Aiwa ari kusekerera iko zvine zvaabo. I just pray but azobvisa chinhu changa chiri muruoko chacho wait. Aku iwo unonyatsofila iko. Iwo unonyatsofila aku. Nyatsotiudza. Tell us the truth. What do you think? Tindachindisire. Aiwa, ndwabvisa nani? Ndozvingoti haichashandi, ndoshanda. Wazvinzwa ndachashandi? Ukabva wachibvisa? Wanzi okay, wafila pawabva kumba changa chishanda? Changa chasashandi. Chachia? Chinongori chine munamatesa andopiwa kana mushonga. Ndoshanda 1 day kana 2 days. Alright. Vana uika. Alright. Tiudze zvanhasi wafila chiiwe. Pane zvawafila here kana kuti zvangofanana futi nezve totanga kutsvaka kuino. Isusu tiri vanhu vako ka tisivana momza kwaudotidza chokwadi kuti tigere takaziva kuti wafilei. Kutambisa nguva here. Kana kuti pane zvawambona zvidifference kana kuti wambowa here vachichakuzokuudza kuti pane zvawanzwa here kana tichichedza chaona kuti mama yame tell us the truth. Tudze chokwadi. Exit plan yedu tikutobula takadii. Kufunzwa mama wako kasununguka. Ndini aiwa takasununguka tiri pachedu. Pachedu as a family. As a family tanosununguka tinozoti tikutsvaga here ku. Kana kuti tombomira tiripo. Taura tinzwa. Kuda kutoziva. Tena ngati chiya kunongoka. Vachiita vanzidza kuti inonosvika kuzotiwina. Hanzi chi? Inozvazotiwina. By time yenda chiwa. Hanzi wazotiwina iko zvinezvi. Patachibva kumba uko. Pachibva kumba. Vataura? Serious? Ona kuti udzawanako. Ungoramba wakazviyerarira rako. Ndinavaudza. Deti. Ndisina mama uyu vazviona ndakararinga. Wanga kararapa. Aramba kunwa dhiringira amba angoti rokuti mukono. Time ipi? Kanga kamborara. Izvozvo apa? Pachaka kumba. Pakatenga madragon paya. Angorivhura ndinanopedza kusvika kuPretoria ndichingorima. Ayamba angorara imomo. Kuimadi kumea kwamshandi kwenyu. Ina nezvadaona. Ndatombota vakwenyama wadza donesheshe. Hana zvandinozodaona ini. Ini zvandaiti kana asina kusenda nemukomo wangu hayi noma kuchiti wina manje. Maudziwawo nemukomo wangu. Kuma4 watonendiudza. Kuma12 ndo pakamboti shande mari dzamunhu. Ndoda kudzitora ndedzangu. Mari? Mari but kuma4 mari dzipi? Dzatoshanda dzedzi. Okay. Alright. Shande muchunzudza kuno kundedzangu. Alright. Dzipere nekufamba. Kwamba ndapepuka pepe. Kwa kuma4 ndo bandozonza hayi noma kuchiti wina manje. Zvandishaya. Abali. Vakomade ndochidaro. Saka vabva vati chiita kwamdedi kwenyine gweseri kuti wona ini zvatotanga ngorara pa wana andine chenda wona ndikudriver ndikoze ndeta kuroad ndatoti vakwenye vakaramba koma yako munotodza kuti kwenye madi kwenya ndatoona kuti haikona apa zvotanga ratidza tabva kunosvika kwese hanziko zvinoma kuti wina saka iwewe tazoenda kwatainda uko anti iwe unoona ka like vanokutaridza unofila sei chicha waona kuti muri powerful here kana kuti muri powerful kana kuti amushandi kana muchishanda hapana chandombonzo asi kana musingashandi tanga kuvhiringidzika kurwara kana kuti sei ndaurudza rushe saka nhasi wafila sei ana ndomborwara saka muri powerful ka hallelujah jesus hallelujah jesus ndingona kuti mwari zvidaro shu because akwana zvifila mai yake vakataura vanokati anotokudzai so atame matenga madragon ya atomba angoti kuti angori vhura choedringireni mana kuti namai vake akatokindimara andina kuzviona ini tanosvika kwese inini spirit yaakuka kusaidi kwandiri samwe haite zvanoita kwamuri chirudu chanoita kwamuri nini kana ndikamutazoda ndosekerera tanosvika kwakatogumbuka nzira yese mamusingazvionei ndembozviona ini wo kutopa pagaraji paya pamatenga madhiringi vanoti hatini takuindirei kuchechi kuti maada kuenda unotibvisa rikwatakuenda angovhura dhiringi tikanzoedhiringirei ndikati ndambozviona kuti ndima tozorimwa ini ndindanwesa ari tuyakarara zvake oyo
Noti vanhu vaya vatoti mangwarisa makuenda kuda kunodzidza. Aiwa kuenda tiri kuenda tisi kutombovavanzira vatutovaza vanenge vachizviona vala ndiyo kana vari pano vachiona avo. Vari kutsva. Nokuti zvinhu zvaMwari chaiko chaiko ka. And there's nothing too big for God. Hakuna chinhu chombe kuna Mwari. Testimony yanga chizoona mai vaya vemwana wavo vaya. Mai akumainzwa. Echinhu chatataridzwa cheche chakabuda mwana mudumbu chiya. Asi vakapurawo. Kungoti chokwadi kurara vanhu vakagara so kuzorushati kurinda varoi unosvike mupenyu apa mema kuchati mukavacha vanodi vanouya zvacho ndozvinoita handiti zvakafanira kuti kana wakakotsira semunhu paakasorwa mumugokongo akatopera simba chirere kutaura anga asingagoni angoti mama toti ndakafanirwa andofa saka inda ndakatosvinura vatamai vatamumudza ari kutofara kusekerera uri kukisa madharisi uri kutotamba zvako anointing yake andi anointing yake ende next kunobhabhatiza vanhu ndoda kutoya newo bhabhatidzo I want to bring you ndoda kuti bhabhatidzo tiri nyatsorovera final newo ende ndaudzwa kuti munhu anogona kutofa varume vatishungurudza havana zvakadaro munhu achizvikira mama ake haunoti munhu ari amaremba zvinotora mwana wamwe munhu motora mwana wamwe munhu zvogwadza kuti baba munoshandisa vana munoshandisa kana kadika kamaona takadzoka atinamboenda naye achita zvaangataenda nako kakapera ndachituti akakutsva pai vanachiti amabikari kutsva akopisa chichi but patakatawo kakanga kasununguka like kahopombonoka manje katosununguka kakutotamba ndopandati Mwari uyu so kuita kapati chaiko chaiko muso munoita vhiki zvakapera kuti tsvaika munosidana7 months mwana anongorara tiwarotese kunyanza takapati kekutombotenga madhiringi chaiko kuserebreta kutenga KFC kuyana yekumba kwenyu kumbonyatsoserebreta kana zviko vediwe satondolikwata makagara asikana akugara ukadai otovata masikana nekupisa kuku kunovatika lazukavata unovapei vana vacho unenge uida tukabuda ukawana ka50 rand weya utenga uvu aiko kumusha nezuro chaiye ndakaenda kuchechi akarohwa musishingani paya Friday handiti ndazombovhunduka muchechi ndaona mabati wazidandari yandikati nhasi zvedu tochipondiwa pane zidande rambouya ndazova nongedza ndikati bise iro zidande iro rikuya kusaidi kuno kuto tingarohwa ndofunga ndikati nhasi hedu zvotongotama nonenge vave mweya unorohwa nemisteki mati Friday yakadi ati paakafuma akachekwa maoko kiru takaenda kunorara kuchechika takanorara kuchechi kwamugoti kwatakanorara uku patarara patafuma makuseti akutona matiro zvikanzi zvoni pamaya muchinamatiro maya apa ndaona jira panachikunamatirwa ndaona jira rere takakuputira kudai so asi muri kuchema musodzi asi muchiti mwana wangu asi havasi vana vamina vangu nekuti uye anga atinamatirwa atinomiro zvikandi asi havasi vana vamina vangu ndikuona mwana musikana wamina iye asi muri kuchema musodzi mana muchiti mwana wangu kuti mubvise jira iri riri kukuremera iye ndirakakukakai asi muchema muchiti mwana wangu ndikati ndine mwana wangu musikana zvikandi ngawe wati zvikanzi zvakaiswa pamwana wangu zvakakura zvakakurisa asi iye zvinova kumurwisa zvikanzi vakamurova nesimbi ende zvokati vakamurova nesimbi iye vaitotamba chigwada mumba vachitamba zvezvekupfekera mari dzezvekuti telehit nevanin'ina vake saka iye akangoti mama dhori kuvhura tikati hapana mari kumbovhura dhoo zvikanzi ndati dhori kuvhura ndobva enda pakangonovhara dhoo chete angoti maiwe ndarohwa nesando ndobva akangoti maiwe atovati zvikanzi akarohwa aida kungoti afire pangoti pfa afire ipapa pasina kugwara angoti pfa kusvika afa asi kuti Mwari ari kuita sei ari kuramba ndakuudza ngati kumuraya hazvichatoiti kumuraya hazvichaiti vakanonoka kumuraya hazvichatoiti vakatadza ezvino ari kurwisa kuda kumuti vamuhwine kuti ati dakuona kuti ichaenderera mberi sei aiwa kumuraya zvavo kumuraya hazvichaiti
zvaita kuti aiva kuda kumuhwina kuti anoda anaendera mberi pano chionesa ndechekuti hapana information akuda munhu asina mwana wake munhu ane mwana wake uda kupfuma nemwana wako amen anoda kupfuma nemwana wako nekuti nemwana wako hapana munhu asina mwana hazvireva kuti ndakapusaka kati vakangwana sekuru vako vakaita ndivakati nanda kuenda kuchikoro vakanditi handa kuenda kuchikoro apostle ndozi yangu so far so good titori palive mboya zvemutiterera palive tutombotiesokorikomenda munoziva kuti chachasina kuudzai mwana uyu akaenda paanonorapiwa ka muchitobva panotaura kuti hapana zviripo hapana haiwa tatamisa time saka tiri kumubvunza tiri palive izvozvo kuti tell us the truth zvikanzi chokwadi pafeya chaipo ka vatouya munzeve dzangu akataura kuti makuti wina zvati kutotaura izvozvi palive mozoteerera titori palive izvozvi tikutotaura titori palive saka so far so good hatisi kumhanya hedu tiri kufamba hedu mbijana kuitira kuti mbijana tichasvika zvedu but faith chaiyo ka aiwa ndo zvandataura ndichitodzana kuti ndafarira kuti mati muchafamba nawo svape kupedzisira and ndachitomudza izvi ndikatoda kuti pari kubhabhatidzwa next week ndiyo newo bhabhatidzwa ndizvozvo vanda kutanga vanyatsozivisa kuti rubhabhatidzo kwakamira sei. Remember rubhabhatidzo kuZCC kwakasiyana, dzidziso dzakatosiyana. Bara ichiri bwadza dzatotaura haiwa regai tikonya isati takutosvi asi mogara kuti we Pretoria kaimo amusi Pretoria musaka muno driver kuenda kure memvura chechi kurastin. Okay, anzo yemvura chechi kurastin beko ayo. Sister sasa gari na 26 minutes kusvika murastin. Mvura chechi kurastin beko titende uke wesu marasta. Anitika. Awana isato sara maswa kumba. Aisha. Anzo mufamba sei. Tukombe. Apinda datu upore ndatu ndio chikore. Ndatu ndio chikoro kuti ndifonera kuti mama ndopera mutengero bvudzi chikoro. Kuenda chikoro kudiwa mapu. Ndatu ndio chikoro. Want you to go back to school. Andika. Because it is history. Anditi. Usaka chitambo chewa todamburira muchechi imomo. Arasamwe chipanga chinogeza I think. Anoziva, musafunga kuti akwazika. Anotoziva kuti apinda muchechi yazvipindirani izvi. But wowanza zvisangani iwe ndiwazongobvisako. No, ndikudira kuti une faith. Faith yako ngaikuponese mwana wangu. Faith yako ngaikuponese. Mwana wangu akarwadziwa vedu akati mama toda kumuona. Ndikati ndichenda newe uchamuona. Kanza izera rangu arikusangana nezvese izvi ndikati uzaiona life yedu yangu yakati ndamudzura tsitsi ende mwana uyu ngana yake mama musikana uyu. Ndikati akanaka but yakushandisiwa nemaroi. Kutamba naye zvinorwadza kuti chikoro anenge achitambura akataura sese munhu mukushakira iyo kutumika kanzi zvinorwadza mama kuti siwamwe tichienda kuchikoro mwana achitambudzwa kudai so but vanhu vanozviitira akatandipisa mabhuku vamukura kuti mupisa mabhuku kana mishini dzedu dzekuenda mvura ari masikati iwe unosodona kuchikoro saka pisa mabhuku utogara usatoende kuchikoro yo apachikora chimuro everyday mwana apa chimuro vakufikisa ndandipisa mabhuku mwana opisa mabhuku achiti wavasa kutamayaenda kuchikoro wangu vomutanzipisa mabukuafangutomboita nofarira mwana wamotaroita something chiri more than chakadaro an engineer can be a doctor andika chaunoda hapana kuna mwari hakuna limit kuna mwari hakuna limit mwana wavo vari kuita kuti vaendesa kuchikoro wangu onzi achaenda mai aku achaenda kuchikoro aku ndoda ngoti uzive ndoda kuudza izvi mwanangu ndati ive nhaka wazvinzwa pese paunofamba ufunge nezvazvo andika une foni andi hauna foni andichifa kuti nefoni kati ngachida kuti tigozoita communication right kana wapora chakupa foni anditika kana wapora chakupa foni topora tichitaura anditika ndoda kuti uzive mwari anditika kutya mwari ndokufamba kwezivo andichiona
unoona nyika nekuzoda kwese zvese zvimwe zvamunoona kuvasikana nezvekuti tuvakomana nechishantika zvinezvinaya zvichidarika andiwana zvinezvinaya zvichidarika urikuona mai vako nebaba vako ava ndiwe first born yako handiti vane vakatotarisirawo kuti pamwana wedu ukaitawo something paupenyu andiwana unogona kuzotibatsirawo tombozoraiwo zoindirawo mberi nekuda chibatsirawo kubhadhara school fees vanina vako andiwana saka dzimwe nguva ka iwewo une simba rekufaita panouya vanhu vaivai handiti usatombobvume kuti ubvume chero zvikadii ndosati vanogona kushandisa zvimwe zvimapawa zavo zvisina ndibasa rese nonsense dzavo kuti vazame kuda kukonfidzana kudii sometimes zvimwe zvinoda chisimba wanzwa kuramba chekuti ina handisi muroi handiroi ini ndichori mwana wababa namai chizonda handiroi urambe handiroi ende udzidze kuzvina matrawega iko zvine zvikudzidze uri wega chakuchakwa bude kuchara namwari ukwana vakuuya dedza zita rajesu tine zita rajesu nezita rajesu nezita kazhinji varoi havamiri panodedzwa zita rajesu chokwadi havamiri panodedzwa zita rajesu nechokwadi kozi vatotaura kati garai makatogadzirira kutenga mazambia muchakarikawo kuti kwaitika maona ndozvamunoona kuti mamwe matimoni anenge achiitika zvinezviitika anenge ari matimoni ati tichingosairikwa nevedzinza vedzinza vanoita zvavanoda nevana kusairira vasingarari vanoita zvavanoda nevanhu uchiita zvakaipa nesi zvekuti vari kumbada tonzwawo kuti vafamba sei orai ndimai guru tiri munzira takudzoka tafamba mushe mabikei dasakasununguka mwana zibabikei waida kuti wabikire aiwa hata tosvika kutoge tiri kupedzisira tapinda murasenbeg vana vari koko uchida kunamira foni tuduwe munhu wese anenge ari kumba anenge ari waridhiwe vari murenge taurai vaudzei oright kuva unokwa kupisa ukwatabva ukonaonaiwo mashure avechichakadaro kunokuregai kumapurasini kwakafira benzi namwari aiwa kupisa kuchipisa kusina kana mvura nemvura yatabva iri maaizi anga achiitika kumashure uku naimwedwe kupisa kwacho kwakaomakomai aiwa guys mwari havana chavanokundikana guys is there anything that is too big for God? Is there? Hakuna saka trust, we put our trust and our faith kuti zvinotoita chete no matter what zvinotoita no matter what zvinotoita nawe Pamela tambira sho uda kuti sekesa makeup yangu aunyari were sho aunyari nai Pame unozvifamisa segwe nawe Pamela kwai ndongo watinoda kwani uposta munhu siko kungorega kokundiposta nai Pame kokungorega zvako hako ungorega hako nokuti ndoni zvine benefit yacho even kundiposta kwacho zvina hazvo benefit Pame Pame comment section nemu nepamuromo manga muchiti ndidone kuti nditi sei kwai udone ndimonera mama aona ndandinaro kwai udone wangoita sei kukamera inozobatiwa nani kana inini ndikadona kwai wangoita sei ndiudzeiwo kuti kana chichaitika ndiudzeiwo kuti kana inini ndikadona ndiri muchechi kamera inozobatiwa nani tose katinongoti tasvika muchechi taakutodona nemadhimoni guys hatisi tose veduwe handingodoni kwai vamwe vari kudona kodhumepiwai asiri compensation inoshura chatotati aizvi kwaindodonerei futi kwai dhumepi ngadona naini ndikati naini zvazviri zvemwana watatafambira tatoperegwa ndikati aizvi
kuvanhu vakutoda kuti ini ndidone mwana watafambira uya tsve avachandapinda bhizi ndandakanyara zvangu ndichiona ndimoni kuda dhimebharisi kudona ai dhimebhasi ri kudona rakasina vanhu havana kufokasa nera dhimebe vachifokasa nere mwana kuitira dhimebe musa rinobuda muchaona black label ramarusira achariita ndomusa vanoguma black label kushu ini zvangu kozvo ndatotaura kuti ndatowana chechimanyama gavachouya vavhure kurustenburg yechidiki ndikatoindegavauye ndai chechi mozara kuchechuka ndo dzenyu dzinoimbwa nziyo dzechimanje manje dzekuti munorova haisitotozorova jaive ngavauye vavhure kurastenburg uku semunhu inda akuda kunamata ndototendeuka unongouyazve kumumboteauya kutoriaka zvinotransport mani zvei unongoti chero kauya yakatuwa pamwedzi pakati unongo yakatuwa pamwedzi tume pakati transportation yegumbo katuwa pamwedzi hamuzvioni ndopezera ndatopa masha ndatopiwa chinzvimbo ndatoimbira kupresident yakanaka informi yawo mana ndopezera kana ndakupfeka madresi kupresidentship hazvizivi pamwe ndine voice inoimbayo voice remasesero ndoimba zvemaseseka handikunotiwa zvevhangeri zvevanatoki zviya zvemajaivi ndoendaka kumajaivi ndokunokwana voice rangu akapinda wena ndokunokwana voice rangu comment section hamuna kwenyu nhasi ndakushayiwa kuti hamuna kwenyu muchechi muya muri right chaiko zodzo ririmo mune zodzo amwe akutinde kuti bachira vanga vakapfeka radambuka mabregaini angari munikikiri angari muchechi maasha andafana zokuti tindiona timu rangu vanhu vangu vari muchechi vari maasha vamwe vari president chipeni ndafana zvisingaite ndati I'm grooming vana vanoziva mwari thank you ndanchivharidzira ndikati vanogadzisa mwana ina muda kuti siyai kavambonyatsokumbata chavanaudza ndanchivhara ina kuti ndiorugana udaigo ndovhara akasitotya anombudikira iwo pasta manje ndakuziva nemandiudza aiwa ingati ndachitobataaaiwanomugwadzisa nandoti nogwadzisa vanhu vanenge vari musipidi yazozivika vanozivata zvinogwadza saka ndandotofila chaiwe mwana anogwadziswa avaibvarura vaitogwisa kutogurwa chinhu chacho bvarure pane murume asunga nehasha achibva auya nehasha uye angada kutotunga ari padhuze murume uya angada kutosvika kutotunga chaiko chaiko angachitoda kutotunga chaiko chaiko ari vamuvharisira ndiregei ndiende kumberi vachimubata angada kutosvika chaiko chaiko ndikati indangoti dai vamusiya ndaona kuti angachahoita sei mwana moziva kuti mweya mutsvene uright pamwe vanenge vatozvikondirola pasta kuti zviitire kuvanhu zvangu ndongoibhoko chibhakera ndobva ndatoregedzakazorohwa maacho mukati mamotya mukati ndonzi bhogo aiwa kuchanasinga chenyu kuti kana kandirova akari asiri ari kundirova ndozati asiri anenge achindirova uri mnasa zvidoma saka mazviwa akaimita ndazvidoma handi mazviona mazviwa akauti handazvidoma ndidori mazviona kuti vanhu vose dai vanga vane zvidoma vangadarokisaniwa naye mazvinzwa kazvarichiko mana hanzi nako handirovi munhu asina zvidoma ani maona vanhu vanga vachirwisa vachienda kunomunamatira mberi vaya zvichireva kuti vanga vachitori vanhu vachitomuda kumunamatira hanzi ndinorwisana nemunhu anenge ane chidoma advance matouri sei kune vakamborohwa nebhusi kumanyeshwa munhu unorova unongozviona kuti iwe otozhakwa kuda kuzama kudii tichipilonga tose mazviwo here saka ini kutondiona here ndokuda kutoporesa kana ndiripo vanhu vanga vaine zodzo hatimbodi kunyeperana vanhu vanga vachakuflya vanhu vanga vari mumweya vanga vachiflya vanhu vanga vachiflya the Holy Spirit, the presence of the Holy Spirit fair ndandichitorimo chamushaiko ndati ndanditonyatso ndakatota
saka mai vacho vanga vachikonamatira buda chipembenene chomunamatira. alright vanhu vemuchechi muya vanobatirana vanoshanda pamweya vakabatirana vanobatirana vese vanotogwirana that's why Anzi, she is a great prophetess. Yeah, she is. I believe that one. I believe him full time. That one I believe him. Kuti mwana yana zviriparika izvo zvezvaanda nekuti varoi vanoona varikuisa kana une something chinobatika unorwiswa unovengwa kana une chinhu chiri pauri unogona kuvengwa nemunhu wese usina kana chemhosva yakanganisa unorwiswa unoita enemy yemunhu wese because there is something that is great chiri mauri iwewe chausingaoni iwe chinoonekwa nevanhu vanenge vari kunzoko vanokurwisa mune chinhu chinenge chitoripo pauri chiombe cheshe icho hakuna vanongorwiswa chite pasina chanenge nacho hazviti hazvigoni hanzi inonzi chichechi inonzi apostle shoni jam ministry ina JIA Jesus kanzishiko Jesus imi manga nokujam muri monkomesa chenu chechenyu yakamiki jam inorevei asi ndaiona yakanyogwa chaziuti yakanzi but iripo tasabatauro rako matauro rangu tatopiwa matauro kaisu naenda chatomborogeza naro pamwe rinopedza dhimoni totombodoshandisa iri totomboita mwedzi ndichigeza netauro irori amwe zvinhu zvokupapwedoro zvingatami akwapiwa raposto chairo wotoshandisa iroro akura wapiwa tatopiwa hanzi inonzi Jesus Action Movement. Yeah. So chakanaka vanhu vanotochiva vanhu vedzinza ranotochiva chinenge chakanaka chinenge chiri pauri obva vatokusairira madhimoni kuti iwewe utambudzike obva vada kuchiva laki rako kutorera zvaunenge wakabarwa wakabata wakapfumbatira mumaoko ako ani maona rinenge richingori shaisana aitora number 1 number 2 akati achiri chatise ubenzi wese zvopera hanzi aigona mwana we ari kuchikoro zvisingaiti zvinopera hanzi Jesus in Action Movement. Yes, ndizvo hanzi I'm asking myself kuti kana vaenda ku-UK ndiani achasara achibata basa iri. ndakudzanga kuti mwari anokumusirai munhu mwari achakumusirai munhu don't worry about me. God is going to raise someone. Pakashayikwa munhu anopinda pachinzvimbo changu pano mwari anomusa dombo anomautirai zvese. So musatya zvenyu hanzi mwari vanomutsa munhu ndozvamukavhunduke zvo mwari vanomutsa munhu hanzi zvishoma zvoga izvi. hanzi ngave kwainamate Moses emhuri vakaonamata pamwe chete semhuri paya ipapa futi kunamata pamwe chete mai akusemhurika kunoita kuti muvhare futi gepu rekupinda kwasatani kutukana nekudini andimaona exactly andimaona kana vakamwa havo doro ravo vakavata vakamwa doro doro harina basa makukovengawo doro zvinondibhowa rinondishota toenda neumba toenda kumusoro kumusana kwatu anomwa doro ndikunzwa zvinondibhowa anomwa doro zvokuti obva adhakwa zvokuti ka chiro zvaanotaura hazi zvanenge achitaura muri kuona zvinondibhowa atika ndakambotanga ndakuudzai ndakunyatsa kubatsirai mainini ndakambotanga ndichifaita nenyaya yedoro iroro richiyarusadzwa mafiriji kudai so mwana makambona munhu anotenga firiji doro asingauyi necoldrink anongotenga madoro ake kana kuuya ne24 peki asi agonotenga 2 lita yedrinki kana 1 zvaindishota zvaindibhowa ndaipenga ndakambotanga ndichisisa pfungwa dzangu dzekupenga muri kunzwa ndichipenga chiti kana munhu akabva kudoro letera ndobira kuseri kwedhondo akabata bhurumu anomaona achingovhura dhoka tikodai ndoti musoro bhurumu anomaona zvezvetove zvibhakira ka mbamutishaiwa pisi
unaona ndakazosvika pakuudzwa pastor vangu vakati you know what andika doro rakafanana nefodya uregi just like that munhu anorega nenguva yake andika zvakafanana ndisaka chinzanzi uyai mese makanisa makaremerwa andika ndichakupa izororo munhu anoenda kuchechi ari hure ari chifeve hatikondemi we don't judge kuti wamuka uchiwauya kuchechi kudai so ndio vari kudiwa namwari vavo kana uri mutsvene there's no reason yekuenda kutsvaga mwari because uri mutsvene kudhara kunoenda isusu vatadzi handiti ndisi tinoenda kunotsvaga umambo hwamwari kuti mwari vatibatsire ndakazvinzwisisa munozatiko zvinododini handibvunzi about doro ndinosiya ndakatoita peace nazvo ndakatonamatira ndakaita peace of mind nazvo kuti I am not going to say anything as much as richindibhuwa richidini anomaona but ndakazobvunzwa kuti padoro racho munorohwa here aiwa munotukwa here aiwa chii ndotirongo ndibhowa like especially kana munhu akatoridzoa kudai imba yese zvobhowa anomaona zvikanzi akuroveya kudai hana chanokutadzisai anowadora kauyawo zvivatira anomaona saka siyana imimi keep on praying andi kuti mwari nerimwe mazuva vadini vamurangarireko asiye doro iri ndakazosvita peace maimi ako nanhasi ndinongotarisa I just watch, I don't comment, I don't do that. Chandoziva chekuti one day ichakwana nguva yekuti anosiya anokufuma achita ndiridi ichakwana nguva saka mukatanga kuti muite fight manje yekuti doro handidi kana kuona mbamanguka mbamenya miti peace because muri kumuti regedza handika chinonzi regedza ndichiri maoko chiri apa panoti vanoda doro ravo handimona saka zimaches muchingoti regedza nemuromo handika vanotonongonomwa vouya mbamenya mutanga futi peace hondo futi handimona voenda kunomwa mbamenya mudzoka zvehondo ima musi kudawo peace mbamenya muri kudawo peace saka siyana inazvozogona futi kutozvidemba kuti as long as vachimwa doro ravo vachiuya nechingwa chavo chevana mumba kana vachigona kumwa doro it means vanogona kutenga chingwa chevana mumba right vachiuya vakabata chingwa chevana usavi hwevana votenga vo 2 kotsi dzavo let him be tozoita problem pakuti vanouya chimwa doro manje vasina kutenga chikafu mumba ndo pachoita problem ndo panoita problem ipapo manje chidakwa chakaipa ichocho chinorara mai akukondo kweduko chidakwa chekuraradza chekuti unotoona kuti chararadza andimona right chionai manje ipapo regai ndikubatsirei hapacha mukutori chatisina kupinda mai ako chatisingapindi sevanhukadzi muzive kuti sevanhukadzi tese dambudziko ramunosangana naro kana chikori nemurume kazhinji kacho tinosangana naro andika ndakatombotaura nemi comment section mukunzwa mai ako ndiri vhiki rapera padaitaura ndichitaura kuti varume munotiomesera pamunenge musimo mumba tinenge tiri panight shift nesu because asimo mumba unenge uchimbozvidza kuti South Africa muno kuti abayiwa nibanga kuti adi kokana ndikaona mapurisa chitutu yaimo identify body ativati kana vasimo animaona ndakambosvita ndichitovaudza ngati vanhu vanotiomesera vanhu varume ivava vanotiomesera zvokutodaro animaona asi muromo manjeka haupedzi musikanzo yababa ndoda kuuza ichokwadi muromo haupedzi musikanzo yababa tinavo vana baba kuita musika zvokutodaro hasi wenyu ega mai ako newangu arimo mubhuraketi rababa ako irori ani muri kunzwa wangu inini atorimo mubhuraketi rababa ako irori hamuri kuchema naro chiripo manjeka imimi choose your peace imi baba ako chikafu chemumba you are the father, you are the head of that house ati muri kunzwa ndimi musoro wemba yaya saka chikafu mumba mai vanomubatsiri vanokubatsirai vatiomoze ndio chungu dzangu vakaregera meremere nechikana mwoyo wangu wega alright tikuzvinzwa aiwa tikutaura anditapa isati kuzivi andizivi kuti kumba kwenyu munorarama sei kana zvinofamba sei andika hatizivi anditi mai akuvataura zvavataura ndimwari vanenge vachisvika patataura zvatakutaura izvi anditika tasingazivi anditi mai ako vakadzi tinodzinga varume nekutaurisa that's a fact inandizivi but ndiri kukuudza experience mai ako inini ndiri radio 2 ndaive radio 2 chipembe mochiziva chipembe chekuti ndaichipite chekuti ndaiti ndikataka zvibhakera aitosimba wangu murume imonya hake kuri zvitereki but aitosimba because inini ndiri munhu wowo kuti ndisati ndazivawo mwari ndaivewo nhubi yaida zvokurova vanhu zvisingaiti ndaitozikamwa nembiriyo yokuti mai vepo vanenge vasvika vanodhirisa handimaona asi ndakazotsvaga mwari ndikamuwana handitika handitozvidi handizvidi handimaona ndakatoona kuti yanga iriwo mweya yekumamisha iyi moziva kumamisha kwatoverekoko kune mweya inenge irikoko andimazviona saka muromo tinodzinga varume nekutaura varume vanopesera kuti tinonowana comfort kubhawa because kumba kungosvika kudai ndopopotego mai akuchuzai peace yenyu right now muri kuda peace yese zvamasangana nazvo pa7 months idzi nemwana nehama dzemurume wenyu nechika hamunidi kuti murabe muchipopota mune shungu mukati menye zviri muri kutigwa nehama dzemurume wenyu but murume wenyu atoshandiswawo hasiri ari kuzvita pamwana wake iye atoshandiswawo choose nyasai vavengi pamunenge muchirwa vanoona vanhu vane zvimatreka
vanofara. Unaona? Kingdom hiyo kuna fire. Hakuna runyararo. Andimaona. Anzo ndikachiseka nemwana varo yanzo vanti kutseka anikuwa zvari kutaura andimurikuzwa zvako nemwana kana nemuchinjana mazi varo yanzo vanenge vatorumba vaitoseka kuti one vanhu vedu atotoparadza anti mukuzviona mazvona maiti akuchiziyo peace now regai nyerere kuti makambona kunyarara kunokunda zvakawanda kunyarara kunokunda zvakawanda inini zvinonda akuvata mai ako zvokuti kana munhu amo kana tikudini kana ukafa muchari iri kunokuenda kumuchari kutongo nokukanda kumushako zvine basa ri ndinovata hope dzinouya kuvata kuti ndo hope kudai kudzara ndasingavati kuti nemi mapisa zvachauya pana kanoka kuti munhu zvino kuti munhu mupenyu ende vane system vane vakanoenda kumabhawa kana tivaenda wevo vanongaenda ukafona vada viri mafoni edu chaiko ani mukona kuti zvavangofanana ka mukona kuti same sequence ka iwe ndo unenge uchitopinda peace kuti saka foni achizvizviwa watoye kumoshari asi muSouth Africa muno izvo munhu akadini zvake ari kuchihure kana kuti munhu ari kudoro ati muri kuona saka musazvitsvage mai ako musapinde mugomo kunotsvaka makudo nokuti munowana arimo imi muri mai ako maichindimi mai chizondo andika garai kumba kwenyu baba ako respectai mukadzi wenyu respect your wife respect inodiwa sometimes imi mukarespectawo mukadzi wenyu andika muchatoona zvamuri kuchema dhanzi kutasadika automatically vanozvidzora vega munoona kusisina hondo dzedze dzamwe dzamagara muchingoita anomaona kumba kwako kwakutonakidzawo kuti munotobva kubva muchimanya kuti ngari mbona chibhepi changu muchireva mukadzi wenyu andimaona saka peace mumba inongodiwa itai kuti mubatsirane kushanda pamwe chete kuti muristore peace mumba menyu work together nokuti marriage haise munhu one ndeyenyu mese muri two ndeye vanhu two imi mese murume nemukadzi saka work towards your peace of mind kuti mumba muite hondo every day akwakura achikuona muchikukirisana every day hazvichadi munoita kuti mwana uyo azosema kana kurogwa chako chaipo nesoro takazopuwa mugoti nemwana chimwe chidiki chikoma chasara kumba kwai mudii mugoti nekwabisa sadza hanzi kuti muwirane dhendama manombora sadza rasara pamudye ndikuona manje kamwana bvunzai uyu musikana akanchotaura mai vacho vangu ada kuramba kana mamatera ndokupakiseka anti mazviona timakuchikudza vana hanzi kuti muwirane mwechina ndiyo inenge kudza mwana toraisamberi pamugoti wabika urwari kuti hamo makushungurudza vana kana makudaro makushungurudza vana chaiko zvakuda kuti muite zvinhu zvimwe chete pakawane hwana anogona kunyarara panenge hwana anongonyarara kungoti chete you know what ndaneta nokuramba chingopinda pana chinochinja now ndakunyarara baba ako imi mdzimbaba vemba musati matenga doro chikafu kumba first kumuri musati manotenga makasa olaiti enyu doro renyu chichichi chikafu kumuri first chikafu kumuri then iwo muzotengawo maviri enyu kana muchigona mawiri acho nanongomuchero kumba anomwika wani anomwika kumba tengei munomwira kumba kwenyu kana mai ako vasingasapopoti kumba munomwira kumba anoripotsera pavuwa uri kuti vanoonekwa here mai ako avaone uchajaira zveimai ako takabva neko kumunga kunapwa takabva neko mufunge manje satani anenge achida kutonyadzisa anenge ada kutonyadzisa anenge achitofara satani kuti manje tovashayisa peace ende saizvozvizvi muchinamatirwa kudai anotogona kupinda nekwamuri nyimi kuti vabereki mune tsana exactly zvabva kumwana zvaba menyu motaka kushayiwa peace saka zvakuda kutoti imimi mudi mukundi akutoda kuti mimi mukundi ani maona mabhazi muno achiripo here mateksi anenge aripo bakoma maimuzi upiwe mari yangu na rasta bo hapana chamunopinda pamuchamuno chamuri kusangana nacho mai ako chatisingambosangana nacho kana musatombo hayo zvino chatisingazivi chekuti munoti ndechenyu mega hayo asi takachuza pisi dzeri naichuzi pisi zoti munhu aati zvodi ndezvako izvo ine zilongozi ndepisi mumba mangu zilongozi ndichidla ichiguta zilongozi kadzi racho ndindakabata ndini ndinaro kadhinari ndini ndinokontrola taya unoita ameno ikoko taya unoita ameno hanzi baba vekwangu vakati doro rekumba rinaka sirinonaka nderekubhawa
kumwa uri pane vamwe hazvirevi kuti harinaki, asi kuti doro rinonaka uchimwa wakamakaungana muri varume, so muchiitisana nharo, muchiitisanawo majokisi, ndokuti doro racho unyatsohwa kuti doro kutaura dzebhora harinaki doro kungomwa ruwani. Kana ini pandotenga black label nditi regai ndinomwa kudai, rondinakira chii, ndotodawo ndine someone ndotohwa saka baba vako munomwari mumwe rose sipo yose inowacha koreni charo chairi ndiripi charo chairi muti mwari udhure henyini kasolaiti harisiri udhure hedu arikana black label uya nomwe rakachipa indomwe rakachipa black label. toda kumbonzwa kuti mumameni maita pisi wamama hanzi bankuru vabvuma manje letsopu kuti shuwa havadzoki nehasha futi vakawisira mwana pasi. Haiwa atatovadhifita bankura zviti bankura tichatovakwatikana shu bankuru uyu ndiwe wakatadza aiwa uchatombokwati tatosvika kurustenburg guys tatopinda murengi anokwirawo mokwirira kupi murulengi munotoziva imi kana pane mataxi pane marengi 2 pane ine uku mokwirako yeah I think so pane 2 saka dita kunene uko repatipo kutenderera neipapa uko iyo tatiwasepa indomwa rakachipa baba kuremarombe ndorandomwa remarombe black label yemarombe sevanhu vazhinji muchitya sei muchitya uya anondikona ini sanambora zvakada munhu wemukadzi shu asingadhaku akaita sei iko unongomuka sei ndomuka ini aindorotori mwazva everyday saizvozvi ndingorosiwa kumbatombomanya kumbotsvaga chibhotoro ndiani uyu ndachiti mutswana mazviwa guys mazviwa hanzi ndatovhunduka vachitaura nene tsoro kwenda toti mutswana saka guys munochisora muchidzakai saimono nhasi tapiwa promotion hanzi achitoti ndiri mutswa angatoti ndiri mutswana handimoona ndogara ndichizvisora kai ndichindakaipa hanzi pamasvika tachitoti mutswana hanzi nhasi wabva kuchechi nobia ufamba powanisa musahodaro ndotidabva kuchechi ndotadza kumbosvika here mbiri kana 3 kuroka kuti zvivatike semunhu abva kuchechi andikagatinabunamazanisika musadaro you know kuti ndogara ndega saka ndikamwadorodichitaura ndichiti kuitika zvekufamba sei wakuenda so that kana paine nigikiri then we start from there anomakwirira rengi ira amai apa pasera ndona kuti kana pauri kuna shape kupaka alright mwanangu washudze mwana madzitora here simelini zvandichaita tisheti chandotenga tisheti yangu paradise ndoveinyoresa kuna tokupa logo andinadzo unongomutaridza ndipei logo unongomutaridza namacheza naerevhisi maita basa mai aku mofamba zvakanaka tinongonamata kuna mwari tizvinoita imi mai aku ndine dhirezi renyu imi ndine dhirezi randakai ndikupei pane dhirezi ramakatengerwa nomwe munhu pamadhirezi akutengesa kwakanzi patsvogwe dhirezi pakupei munopfekesa zani 42 hayi zvondaona 40 madosangana nemindo yanaro madosangana nemindo yanaro avasarodunza sikuda yangarimo sikuda ndokade hanzi nhasi ndaona dhumebhi naSIS MELLY vakanaka, ndavaona face to face nhasi nemunhu kudanga ari muchechi. Takanaka isu takashata ndongosekwa amuna pamela dzamira ndongosekwa makeup yangu ndiwe mapamela. Amuzivi kuti vamwe vanhu havabude here pamapicture, vamwe vanhu hatibudi pamapicture. Zvimapicture zvazvidiwi nevadzimi izvi atiri sesu. Icho chicho chinonjenjemera chidhiresi chirapo chakanenge chakanaka chineka chirei
handi panoti number 1 pazvidhori zviri padenga icho chinenge black wotichitu icho chakashama icho iwe dzimwe zvakashama chada zvipfeka uchindepi kurarisazve unokurenga unobvutikwa foni aiwa ndivaziva mbavha dzekunokurenga dzidzika asi kuti ndotobvutira pamwe vanhu ndinomboteka chibaga masanda chisuwa vedu wedu chimirira kupera gochi chinenge chiripo chakagochwa chii mubu mubu halo mubu halo ma milizi mubu 1 imalini ha 17 maita vhara kamberi kwamugati 17 muwe ndosanachiudza kuti maparasi kodhura tera mumwe price manje bebhas aripapi aripomupo harimbopindi mamiriro andakaita wotodi haripindi sotoinja unosobera nako hariti uko todzingwa zvete takamira pamberi pemauya avo emashopu avozvo aiva vanosara vakapopota vanombopota ndezvavo izvo vanombopota chii tambotenga ndokuti chibage tangoti ndokuti chibage tobuderewa kutenderera toda pepapapana kuchena handifungina tobudera hanzi vanhu vaburuka sisibeli chiuya chite guwa arepanonazarete yekuguwa taurai guwa rasisibeli taurai tiwe guwa racho rasisibeli taurai guwa taurai tiwe muri kuzviona sei kuti vanhu baba namai vanogara vachifaita kamumba tuzokera chibage murikuzvionaka tuzodzoka zvaendi murikuzvionaka guys dakuita guwa antoda kutombokazeliwa tichamboenda kutombonyatso nomagasi pasi chaivo timboenda nokuti panenge pane maissues ari serious pane maissues ari serious chaivo chaivo baba vanga vachitoda kutodurura chaiko chaiko zvepamwoyo pavo baba vangadadurura zvepamwoyo pavo vaizozvitaura asi chaitika ndechekuti mai vazombonyara vanenge vanosvikaana namai vatadza vanopenga mama vanoonekwa vanoonekwa kuti vanopenga nokuti kana utaura mutadza kunyatsotaura nehasha kozi baba ungada kutaura hanzi chimbotaura ipapa pakupenga chaipo chaipo vachiti hameni baba anga tinyatsoradzira kuti vasi kufara nezvinenge zvichiitika sa munhu akanyarara muna kuhwa baba taura kuti munhu akangonyarara zvinhu zvinoita bhono zvirati mai vanopenga saka muri kuona kuti dzimba mumamereji muri kushunya shunyaka handi muri kuzviona hanzi nevanhu ndozviri kukonzeresa dhimoni mwana aiwa zvinovhurira mufunge zvinovhurira room for zvinhu zvakadaro zvinovhurira room stereki kuti mweya yekutsvina iuye mweya yekugwa yekudini zviuye zvinovhurira mufunge hazvitombodi kudaro kwekudiko makuwana matobuda ngwai jora tachiuno sechemunhukadzi hasi kukuhandiresana iye ndo vakomana vanotengesa mafoni achibva kubiwa toruvira ane matoona chiva pane mari yenhikikiri yetransport tikapamaiwa chikafu ndavatengera vadla mari yetransport yekuuya ndakavapa izvi ndovapa mari yekudzokera vari 3 vakadai so inotoita 200 because 65 each ngoti ndakazvipira anguti family ndoda kudhila nayo svika pakumagumo hanzi hapana unity mumba kuya besides nyaya yemwana inyaya yedhimoni iyoyo ndo inechivhurira zvakawanda but matwins si tataura one paper inga tataura mai havana kuzotaura one vadi kutaura papa tati munenge mune nzara here ko vari kuditenga chikafu vadi kutaura kuti tinenge tine nzara vanodla mari yavo vani muzati kana dzimwe nguva vakadzi totaura tinowedzerera vakadzi kana totaura tinowedzerera zvinochida kuti tinyatsonzwa kunhingikiri but regai tigoindapo
kana kuti unovatora wovabvisa kumba handitika vosiya nechimwana chidikichi wovaunza vari 2 motaura navo wapedza kutaura navo vari 2 vakadaro wapedza kutaura navo wovasiya vachibhonda vari 2 vakadaro andimwana because vana nevana 5 guys ndimoni ndorudavamuchigogwa muchigwei vana 5 aiwa ivo pachavo vanotolekawo respect to one another zvotoonekwa zvibvunzuzvo pachavo vari 2 vanotoleka respect to one another vanotoleka vanhu monditi kwaidhumebhirogwa kana shupikende tumegumba kwavo dzimwe nyaya kwasitaura in front of mwana ndizvo ndosaka ndati vanoda kutogwa vari 2 ukavatora vari 2 kumbukaenda navo kure uku vari 2 panobuda dzakawanda handi manzo kuti mwana wacho anenge achitoseka anenge achitoti vanenge vachitotaura kuti zvanhu zviya zvakutotukana kwayowe vane 5 vana vane 5 vana vakabereka vakabereka vauzive here ndo gembe racho vanotobereka takapusa wamama wavhariko takangofanana nakutozviedza mukonmen anoziva chaizvo chaizvo azviona kuti vanhu vemupfingo nditi dhumepi ndakaipa daba uyu vatorasika hanzi dandaona semutsvana unomboshata kuti munhu akaipa kuna angota minombe anonzakashata inyaya yekuti minombe nemana amboshata yakazvinakira kugwadziwa ane godo vanhu godo zvakwevetumeamboshatawambona vanhu vakashata nevarume dandakiro zvangu inzwai vanhu vakuti seka hanzi shona yenyu hanzi njiwa mama muguni weteksi uyu nanasi vachiri kutengesa iyo springbok iyo yakapera akatengwa neziro matisheka mumakula aitwa ma300 rand akafanira kuseka ndikati saka nai mukura kuti dhirezi rana ndakapfeka rari risina kunaka nai airini kosa dhirezi rana ndakapfeka rari risiri mini dhirezi nai guys imbotaurai muwe zvekutaugwa nanai hanzi next time ndo wakapfeka zvinovha guys makuda kutondichendei naimi guys ndipupurireiwo naimi zvimetiritambosukisa mota iyi apa tindene yakadai netsvina iyoyi mboisa isuku timbogara paisuku tidzoke nayo usuke mota yainya kusviba mota iyi guys uyai mundipupurirewo vanhu muripiko uyai mundipupurire mukureva kuti dhirezi rangu inini randakaregai ndiburuke SIS MELLY vagokuratidzai kuti dhirezi iri muone kuti riri pfupi here irori nai vedu wei guys ndipupurirewo vedu wei hanzi next time ndo wakapfeka zvovhara zidya akavhara zidya here simbori mini ndakatonoritenga neshungu chaizvo ndasina dhirezi rekupfeka kutaura chokwadi tikatotenga dhirezi rangu nice right tigai tigare pashi tisukise mota zvodezvo zvinoti titenai kuti tigere pashi zvambotaura ripi harisiri aiwa ndarangu ndakatone dhini ngambata naro mumaoko hamuna usambegi payamira papa aiwe haratidze SIS MELLY kuti dhirezi iri dhirezi ringanzidikiro guys mira ringanzidiki dhirezi iri guys ndakapfeka ukaneti magogogogo ndakaitawo munhu kwaeka
pakati pavo hapana unity. Tingataura zvimwe guys. Pedzi yake inonzi Dumebi in Zimbabwe. Tingataura zvimwe pachavo unity chaiyo hapana. Unity zvayo chaiyo hapana. Bedwe indadotorawo vinigiri yese nchita make up kudai so. Ndatora hour rose inonzi hour guys ndichita sapa ndenge ndazowanza voiwe Dumebi. Kwadi kunduta kuti ndawanza zvina kuwanza here zvereddish. Koindoita make up ndinge zvakambondiona ndenge zvaoita zvemuroi zvered neblack pamushazo mixana zvikazodii. Asi ndagona. Ndazama kuti ndagona. Hamunhu zvazodii. Makambondiona ndichita make up nayo. Haiwa wawita kwasindozama ndingereka kuti make up wadiwandiudza ndikuve zvona wadi kuti zvakati wandisei. Wadi kuti zvakati wona zvikonzere. Ndikaziye kuti zvakati wandisei. Ndechingoti zviri correct ini. Oh, Shiwere Natalie, love you too. Hey, asi guys, hazvina. Asi guys, hazvina kana kumbotasa kuna machamwari zve make up izvi. Ndadoshumira zvisingaiti sandikubva kwanga chamwari. Make up mondoto Kwai achete. Ndainamira ini nhasi iyo. Saka naye ndizve vakabvunzewo kuti kwai. Kwakusera kana ndanamira ndoga. Zvaita kaisi chiro tsiye nhasi dzabuda wona iwo tsiye. Tarisa itsiye. Zvayanzo buda tsiye. Asi kuti ndazoona mistake chete ndaita guys. Kana uchida kuchechi. Kana uchida kuchechika usaisa ma foundation ayo nokuti munopisa unengongo pukuta uchibvisa zvazvoita kunge munhu asira mataka. Ndapota nogeza kumeso kapa. Make up. Ndapota nogeza kumeso nokuti zvakazvoita kunge mataka maimwana apa nachiro vajaivi. Apa pasiyara dai apa risi yari rakaroverera rakaita zvikirimu maimwana. Makanaka make up musaisa make up. Mune godo. Ngamboita make up. Yapesa. Isaka mukuru ndinondise inofita ukapa. Unongoita iwe unozozvona mberi kwakuita swagaiwa zvasova kuita sei kisagwa asi munhu here. Hamoni kuti kungochinya kunongoita vanhu kungoda kungochinyira vanhu. Swaga nitogona make up. Swaga nitogona make up zvodomufita. Nei munomushorerei kushora munhu. Musashore munhu guys. Imi. Swaga ndibvunze weni zve make up sindatoita zvekuchechi naenda ndodzoka kuchechi naini. Zvizanda kutoinda. Chikuru kuinda nokudzoka ndatoinda ndatoinda. Unowana murume kuchechi kuya. Uyu kune munhu wanga china matika. Matanga. Make up is ndozvakwenze ndadzoka kuchechini. No kudii ndadzoka kuchechi. It's too late for you to say no. Vita kutongoti nice. Because kuchechi yacho inda make up iyi ikatodzoka. Yatopinda muchechi ikatotambira Mwari make up iyo ikatodzoka. Zvekuti no hazvichashandizvo. Hazvichadoshandizvo guys. Kwai next time use setting spray apesa unitengere meju Lucinda andina setting spray ndeipiyo ipi kwandoziva ndongopushira ndizvo zvinotora zvindoshekera ndichingozora kwai zvazoti ameno kurumainda kwati de make up ensi guys yaita ndozvamama ndindiseka shwa ndona tutonzira ndatumepi kwai sinai kusimeli moti Pamela ashuri zvakuposta tikati wandiposted ndodo tuone panditoona izvo Pamela anokwenyedzera ka Pamela anobva yatsongoposta kuti kwai yakanaka kuti unyatso kutukwa navanhu kwai nhasi mapfeka bra kana ndichinda kufamba queen dzimwe ndipfeka bra kana anzi look funny I look funny asi ndinodzoka kuchi ndikati make up yawana deliverance mitotaura zvokuti kwai kuti imi mutori busy kutotaura mutotaura zvo hamuna kuwana deliverance ini make up yatowana deliverance ndinoona papa ndone vanhu vakutoseka muyamya mucomment section vakutondiseka ndatoverenga ndafa zvangu nekuseka kwa Pamela zvokuya kwatapostiwa handi wandiposta handiwana Shakira unenge akavata ndozvitondoka arotondiwanzira muya tashusha musikamwe vanotambira panapa madhairis vachikomenda rabhishi ikoko ndikati yezvo ndosva ndikati mukutoseka make up anoita 1 hour chokwadi ndichiita izvo zvindabva kunodi yato irikuita mutogeni nai ndiri kuHalloween night. Ndiri kuHalloween night. Asi ndandagona guys kungozoti ndazowanisa zveblack nezvered izvo. Kwasi kuzama ndai. Imi chicorrect ina azvazvichimecha zve meruni kanga ichimecha nesiketi zve black ichimecha kana chitopu. Yo utaona. Asi guys. Zvoshanda basa renyu. Nai guys. Nondanezera nangu zvawo queen asi naye we queen. Ndazotaura. Sketi yangu ndiye meruni ari kuiona kuti ndiye meruni ishi. Ndandati zvomecha vokana papa payo sketi merumecha kusazira Dumebati then black yozve yomecha napapapa ndozvandandaitaka
tikati zvonyatsofambidzana ndikati ndagona zvisingaiti only kuwakwa mondiseka pano ini ndiri kutofirira kuti ndagona zvisinga zvinhu zvakamecha izvi ndakati ndandirimbe pamaching chaiyo ndandiri pamaching guys aiwa indofunga ndazokangasa zokangasa nepapire zvazokwira kunda musoro ndofunga ukwini zvafungaudaro zvafunga kugumira umu zvafunga kugumira umu munhu kudai umu ndozvafunga kugumira umu zvazvikakuzvisvika uku musoro uku guys yawanza kamagi kwai lipstick ndo yashaisa zvese yanga iri red one hazikumetsa mukunyeperwa nadomepi kwai ndina ndizizveni ngirikiri kai lipstick yanga iri red waya yakatomechawo zvine skate ini nezvusvu zvemunhu zvakadai izvi zvakametswa chawani aiwa asitabatwa asi mirai mangwana ndoda kumbopama ndoyanchikutadza ini ndoda kumboita handichaiti zvakakura kusvika uku guys ndomboita zvakasvika masentoona kuti ndezvinhu zvinonyatsokubuda zvakaita tonyatsonata zvobuda here hanzi ini ndaona muri kuchechi front city paya pamasota ndo pamaikanga ndazosoweta zvako ndazonyatsopukuta kozi yaro inochururuka rekirimu mai mwana unozoida here pabinyepa ina ndichaiti makeup kuti ndaguma nhasi guys zvemekeup ini zvemekeup ndaguma nhasi guys yakayochururuka ichidakaita kirimu guys so yakaita kirimu zvinhu zvoda kuti munhu akashatawo kaupura chitawo makeup asikana zvino kana kaseta kwai hatina kushata kuzvikushata zvabvepi takanaka handitiona satani anonga kuti takaipa vana satani zvidhura zvongotseka zvakafirita zvidhura zvine zvakafirita zvichingotsekawo seke zvazvindituka kwapamira zvimwe zvacho timbonye zvangu sandakangamwa zvinena vaya avaya vabudi zvevazokumanya havabudi zvokumanya vakaerini hanzi November hanzi yanoti slay queen zvakanaka mama naye thank you komwanangu naye zvino manda kundinzanisa namaslay queen naye mindiri slay queen ini asi pamela yake angu kungoti ne handimuhwisisi ndechiti vamwe anenge achikwenyedzera atitora kuti zvakanaka pamela uya pano ongasingandituke here guys mbomuda naye auye pano handinyatsogwisisa mudeida naye auye pano unikwa kuri kundiwanzira ini makeup yake yakanaka iyo vanhu vanga vachiseka indabva ndazoenda ndikati saka watora nhingirikini kuti vanhu vavatuke nabva ndaisa iko ndamutevera ndikati saka wavaisira pano here kuti vanhu vavatuke svika yaiwa ndinongoisa munhu wese aiwa kukasandisako zvebasa here nai pano kona ukasangondisa zvingakutadzisa kuti pejiri kure here nai pano ungorya kokagara wangondisako ngokuti unongoziva kuti ndongotukigwa iko kushata uku ungoya totukwa ini kwai pamela musikumuziya imi anenge achikwenyedzera ka anga achikwenyedzera ndanisokuti kukwenyedzera ini andazomona hangu pane mekomenti iya ndati ko apa ari kuti atokupindura munhu ndindaona zvakanaka asi ndaona soti kukwenyedzera anga achikwenyedzera pamela unorumira muvhu iwe unorumirawo iwe kwaanenge achida kuti vanhu vaseke kuti vanhu vatituke vatondituka nezvinopindurawo ndazvinopindurawo nanoti zvikuvanhu vatonituka zvizvo apa vanhu vacho kuritukawo machosangana nebasa rosekati ndikandinde kunopindura abvati zviri kubuda switi ini ndikanopinda kati chini chinenge chii saka ndikati ungandizozvishata ndakafanana miboko kuva kuvakadi tione vako usati wandituka ini 9 indogwadziwa manje ndikaona hama yako ichitukwa ndobva ndainde ikoko kunopopota unopisa chaizvo asi daipamela ndomuda dayauye pano ndakamuunbloka ndakamuunbloka ndakati gaachimboya pano ambonyatsa kupindura mukomenti anazombondudza kuti kana akasatiposta pane chinoramba here pane chinokuziza asi naiwe pame shuwa nemazira edu aya iwe hauhliwa kuti mwe musi uchatiposta tikarohwa inonzi iri kumazana nibataona kuri bp isusu vanhu vakuru vakakura tatisana diki pameri unogona unipostera paya ndongorohwa neshuku kuda isu ndoona mazikumeni ndobva ndatoti dhizi unozofara here
Uvara here. Unotowana kuti unozowana kuti vaenda vatokwira makombi vaya. Stroke my boys. Nokuti ubva wati pauzi tachembera sikana. Mbuya mulambori sekuwandrika pame achindiposta seiwe. Tachembere pame. Posta vechidikidika. Mbuya mulambori vanokwenyedzera. Vanokwenyera. Mbuya mulambori waburi wabatwa. Kwai unokwenyedzera. Kwai iwe unokwenyedzera mastriti. Saka mbuya mulambori anovoti. Mbuya mulambori kana munhu akakwesa watoenda unoti zvakati. Saka vatokomenda. Aiwa vasati. Ndinochicheka vasati vakomenda. Ndichicheka vose vanenge vaningira ndichitocheka kuti uyu anodai. Guys, zvakaoma. Asi kuchechera nakigwa guys. Patience wakungoda kuti ndingondi akusi kutonhora kasi kwakungotanga ngochinja weather. Wangoda ngondisimbisa wose munhu ambondugwa so kwapamela. Kuti ambondugwa kwapamela. Ongondugwa kwapamela. Wangoda ngondisimbisa kuti tichaya kugumbuka patience kuti kwa makeup yakanaka. Ndokuvekera ichina imbuya mulamba. Usemuna aundugwa kuda kukondisimbisa umbano wangu kuti yakanaka. Asi makeup yatu yaundugwa yoyi. Ndaundugwa kwapamela uko. Zvacho. Ndaseka. Ndakaoma. Zvakaoma. Facebook izvi. Asi SIS-MELLY wa iyo yakawanda muzvizvionawo kuti yakawanda. Yakawanda ipa pachita apa tinoone kwakuwanda pa phone. Pandopa yakawanda asikana wakaseka yakawanda. Irightika. Saka ifoni guys, ifoni. Pa phone ndo paingotonga yakawanda. Guys. But kandaka kutarisa ndi kuona zviri right. Kwai bukuta ina alora wanhu vapukuti chakuita too late kana tobva kuchechi. Ndaita ndogama mbuya mulambo. Apa ndanyatsa kugama kusenja mana 7 ndikanyatsa kugeza kuma 7 kuona ndagara pachituro ndotanga kuchidhira ndipinda zvekuchechi kuPretoria kwa kunyuwani chechi manyama ndonyatsa vanosvikono ndiona ndikanyatsa poda ndapoda ndichimechesa vozvo ndikati sketi yangu yakadzikamawo yered ndikati voche black wo zvakamecha ndagoziva kuti ndaita porongi ndaita porongi asi muchechi havana kundiseka zvavo. Hanze temi munyaviri anogeza nechina ana nemunyaviri ndinotobuda ndizivo ndogeza ndobuda ndikangogeza chete brand. Tenga ma allergex tablets aya, tenga ma allergex tablets unodzokera mukati. Hanzi mukona senyaya dzaneta tapuwa matauro dai. Hanzi nyaya mukuzona sei mapuwa hombe ndapuwa diki. Shamwari iwe ungada kufanana nene. Iwe uyada zvita SIS-MELLY. Mapuwa hombe sindapuwa diki. Andakupfeka juice wona ndakutotanga tobloka minchi. Kuisa munhu ndinopfeka juice. Kwakutonhora. Kwaita koda emahomisa kumberi kuyamba kunzi Jesus aiwa yanga iri example zvayasikana. Itenga ningirikiri tenga ma allergex tablets anotenga over the counter unopera. Okay, sivangu hanzina sisangu azonyatsa taura chokwadi. Hanzina tete chaiwo kune black akusvika. Saka kune black ndokusina mira mushandi mira chimbobvisa kune black tonoti kunoita. Chabva seiko imato inamira kare. Chabva kupi? Iwe rudziko makeup isingabvi inofa kuti ngangoputwa makeup dai yobva. Makeup rudziko isingabvi ngaichibva ndakada basa nayo makeup iyi. Saiti mvura muchana. Ndikuione pimbura. Pimbura yawo. Yana ne. Atazonogeza mberi. Tozonogeza. Tenga ma allergex over the counter unopera same time unopera unongoda ma allergex. Usapukute zvinoshata. Ndakumba patience chero zvikashata takunda kunogeza manje. Kwanzi didn't blend well chete. Nai ife yanti. Kwendidzidzisewo zveyo makeup yacho zvinoshakira hambodi kana nzisana kana ngokuti mama mobhowa amudzisiki menge muchida kushunura maziso enyu ndokuza kuti nzinai mozodai mamudzisiki anodoramba saka ndozvinoona zvacho. Hanzi mafenega ndoye munyaviri. I think so kuti. Asi kutagamjika zvakanaka kuchechi guys zvinde zvimwe endai kuchechi vanhu vari muPretoria please I encourage you endai kuchechi endai kuGM chechi yekuinda manyama chaiwe tafila ituhomuka kune chechi yekuti ukapinda unosungikana unenge uri kuchikona ukagara kudai so guys tango ndo chechi yandoda ndidi chechi nezvadoro ndo Bible 3 hours hai ndoda cheche kuti Bible lombodza. I just watch it. Andina patience ivhoni dzekuinda pa YouTube. Udanha ndingachinzisa ndichiona kudai.
but ndichazama anchadzidzira aiwe dzichadzidiko makeup vari guys zvedu tongopera chingobhara bhasha ka1 tichinda bhara bhasha tichinda ini makeup anenyanyi utomboifarira senge manhingikiri senge anzima yaya mafoundation kungoisira bona mundu wase kuti skin yangu yakakrembewa singaiti but amen aiwa sende uyai guys kunofara kuya next week chichi kunofaya kuya guys pafair chichi kunofaya kuya you feel at home and zvakare vanoita zvechimanje manje zvinodiwa nevana animona zvinodiwa nevana cheko mazano mwana wako kana achina mana chechi kamumbomindisa kuya kana une mwana achina mana chechi imbomindisa kuya kuchechi mumbono unoti mwana asununguke here muya because vana vanoda those kind of music yaya ndo yavanoda andiona vanoda iyo that kind of music yaya ndo yavanoda vana andimona saka mwana anotisa imboindisa vana kwa anotofila it home vachiimba vachidini apa kapasta kadiki kakaya pasta mudiki vanenge vachiimba inodati aiwa kunofaya kuya kunofaya kuna bhudhi vekuangola vari kushata nadhumebi next year vanga vari muchishimemia maone vanga vane sheti yewhite so vekuangola vari kushata nadhumebi next vanzani brothani gaboni vani brothani dhuma vanzani dhona brothani asi brother ivavo vachechecheche aiwa kana zvikurogwa iwe hai ingandogara sharon wepane pafacebook uyu akambonzisa ndikatadza akambonzisa sharon ndikazvitadza iyo akambonzisa sharon akatobonzisa ari Cape Town akambonzisa ndikazvikonewa buti Judah gudu asi ati ndizvo buti Judah vari kurora Jumebi next year buti Judah vari kushata nadhumebi tichimema tetiriko madhairis manyama tetitoriko mutendo tisinotowawo togaraiza mudeni MC ndichimirizira kwana sisikona mai achishata nabuti Judah kuna buti Judah variko kai congratulations in advance wedhumebi asi guys ndingona matamnamata ndingoti muriyaka mwari angu vaitira zvakanaka guys but pafair ka mwari de yangu vaitira zvanzi naenimemo use translation ndoziva naye enimemo ndoizivirepi iyo hanzi translucent wati powder ndoizivirepi indongoziva zvinhu zvenyu zvakadisplayiwa vai ndingononga handingozvizivini saka vanhu mune chimwe kuda kundidona vanhu vada kuti ndidone chaiko ndichamponodonha zvokukunyebera imo yenyu ifari aiwa usatambe namwari uchidona kosaka manje vaikosidai but mchechimemba ndaona kubatana ndaona unity chaichaiyo hamuna competition hamuna spirit of competition competition hamuna kana mwana apora toenda kunodini haya iri kana mwana apora zvake toenda kunodini kwasekuru vaya kana mwana atongopora azviporera katoendesa move on in life ita move on in life kana mwana atopora kwasekuru akataura kuti zvaitwa ndezvechokwadi mwana uya akatotaura kuti mushonga uyu uri dangerous paakanga achipagwa pai pachidi asi kuti sekuru vapa vanga vasina mushonga vakangomupa kuti chete vakwanise ashudzire kusvika vadzoka vakatoenda kuchanotora mushonga hanzi maCOS hana mahours aicha sei maCOS hana mahours hana mahours maCOS mamwe hana mahours. Thank you Taira anoda feli. Thank you. Oh shame Taira anoda feli ari kutira kubatanidza vanhu. That's nice. Taira anoda feli. That's nice. Yeah. Picture yavo vese. Wow, that's beautiful Taira anoda feli. Thank you. That's beautiful. Vachabatana chete bye. Ma hours nyaya makosi eku UK guys ka. And it's very light on skin. That's what I use foundation clogs. Eni ugonditumirawo chigaba chacho ndigoonawo zvona ene memory wowo nditumira ndichionewo chigaba chacho ndione kuda ndingaguma kusekwa iwe enika pamwe ndingarega kusekwa ndanyatsokunamira mushe zviri right ayo chaisanamira isi patodzwa chechi anozoshaiwa zvekuse kwaitsekuro b chatiri kuda kuti mwana apore zvokuti mwana aporera kupi isati tinei nazvo mwana cheda kayana noporera pasi pebiriji as long as mwana apora this is not about sekuru or this is not about who chatiri kuda kuti mwana apore kana mwana apora chete tatopedza masports hanzi that you know I see food rangu but food rangu rakangodai food rangu masirious food rangu zviri kanitombopisa ichi rikandipisa chiwiki basa re suru ningova kana ukateka wigi mai mwana ona guys ndatozosara namabhanzi ndakadori kwaizvo zvimabhanzi chaiyo 2 lines
musoro uningova doti unosvika chinodira chepi saka riwe saka nemabhanzi zvaita here guys right saka kwanza munhu asina mablack spots manje inini ndinowakisa kaini ndebvu dzinobuda apa tisu mbudzi ziya dzinobuda ndebvu saka natazowakisa apa zviblack zvinotosara tiri ndebvu tisu mbudzi kaisi tinobuda zvindebvu saka tatowakisa zobvisa kuwakisa zvinchete choose ndono unowakisa zvindebvu zvakutobuda izvi saka panotosara pane zviblack. I stopped the UK journey. I saw zviri nani ku Harare kuva hiye muAfrica na Irene endana simero kwenda zvinodependa Irene it depends kuti wanga uchenderei tisubudzi zvinodependa kuti wanga uchenderei Irene kana wanga uchendera iwewe you can manage uri wega muno. Do you think kuti nini ndena ndisina kuti ndikutodawo kushuvira kuti vanangu vaite the best way of life ndinda ku UK kunodika sinya kana ndiwewo Irene let's say the truth and shame the devil chokwadi chakanaka ngataure chokwadi guys but pane pamba kuti you sacrifice guys inini ndine vana vangu vaviri anomaona Shakira na Kelly mwana wehanzvadzi yangu andi munoziva mai vake vakatoshaika andika hanzvadzi yangu iyi anotori nemwe mukadzi tongotaka move on neupenyu hwake andimaona saka mwana uyu atori mumaoko mangu and ndakamutarisa inini mwana ndichitotora kuti mwana uyu inherera saka ndini mai vake andi muri kuona saka nditodawo kuti aite life iri nani hapana pachaona mai vake nyakumuzvara vakatofa handiti vakatopisiwa muzoti varongwanda zvokupisiwa ndi vakapisiwa kakandwa kusiku madota andimaona saka ndotodawo kuti aitewo life yake yakanaka andiona saka vakaenda ku UK kokoko vakanosara vari tu koko ku UK vachichengetana apo zvekuti indo zvidzokera zvangu ku Africa andimaona ndo zvidzokera zvangu ku Africa mai vake vakashaya last year ane 8 years saka chipano zokura chero image yamai vake chayanenge asisina wese still vakadopisiwa andimaona anenge asina kana image saka mwana afanira kufila that kuti handina ivo vatete vake vari vapenyu vatete vake vane mwana one handiti nditodza kutora mwana wajadzi yangu taite mwana wangu ndakatomutora atori mwana wangu akatofanana nemi anotori nezita rangu anoziva handi mazviona saka nditoenda naye kuti aite life way iri nani denda ndiri ndoga iwe chaiko airinoti ndainda kwira ndege kuinda ndaingoenda kunoshanya kelina dhedhi wake hauparadzanisi anokuda ini anotida kana chida chimwe chinhu kuna dhedhi anotomuka chero na 11 vakanonoka kuya anenge akagarira mai mwana akangwa kuti kwerere anotomuka zvitombonoita 1 hour zviri zvose mai mwana ndakatozvikonewa kana uendepi kana wakuendepi kuchechi alright change your birth certificate to your name zvisanetse vatete yewo okay pakanaka tete yewo chaita sekudaro saka mapepa ake satori bhora ndakatogadzirisa zvese ndakazviita through my lawyers handidi kunyeperai guys mapepa ake ese I just went remember kuti ndakapiwa legal adoption handika ndapiwa legal adoption I just engaged a lawyer akandiita mapapers ese mapepa ake haana kundinetsa mufunge animona haana kundinetsa kuita akaitwa nalawyer kugwara mafibroid ndiri kuuya zvako taranodafeli andimona saka lawyer akaditira zvese mapepa ake haana mbonetsa kuti nditoenda naye kuUK hapana chakambonetsa mufunge zvakangobuda sweet smart zvakangobuda sweet mapepa acho ndozvatakangoona kuti zvina mwari mukati ndakandatoona matsakati naye mwari saka andina niti Shakira wacho ndingatotsvaga kuti oita sei oinda ake pane panenge azoendera chisiya mwana nherera iyo sara yodini hazvibudi I prayed about it but mwari vakazviita chokwadi yes I paid a lot of money kuna lawyer but it was just smooth zvakangoendera hanzi ndanga ndichienderera pressure hangu to be honest ndine a 6 year old for now ku Africa tichimboenda msusati handichiwaona une mwana ne 6 years panozodaiwo pamwe zvinhu zvinenge zvadochinja zvanaka zvino tisaone vana Shakira vaya ama 16 handiti ama 16 ende zvinhu zvazviri kuita munomu handiona hanzi lawyer wenyu kana ari kuzimu ndinokupa ropafatsa I will give you the lawyer's number hanzi renyu awa rine inini lawyer rangu handakuriwana kunowana vamwe kaini kunowana vamwe kaini kosiria akatoripiwa neagents yayo chaiyo rinawo mahours chaiwo ne 40 hours per week
40 hours 40 hours per week ende ndoda kudza ichoka pamberi pamwari guys inini anzikeli inini 40 hours per week anditika and munhu akandipa course mufana wangu akandipa course iri mudhayari wepano top fund andigoni naye mwana uyu handidi kumutaura sara yake but andigoni naye ndotishuya kuti paupenyu sure ndichazomitrei asi ndichaona tichamitrei andigoni naye munozati akanditi Sis Melly kana mauya kunoku if you want to go kundi work anyway you want to switch you are free animona akanditi if you come here and you want to switch you are free saka zvinotori kwandiri but inini semunhu akabatsirwa kungopiwa COS just like that guys ndingangodawo here kungotisvika ndongosvikoti one day ndoti ndakuinda handisi benzi animona ndosvikawo ndomboshanda naye kana 5 months anditi ndinaye kana ndatoona kuti she still needs me I'll continue with her kana akazonditi iko zvino maybe maozangu ari kudai so zvakataura go kwamuda I was still able to switch. That's what she told me. And that's young, quite nice one, my sister. I'm so proud of you. A lot of people should learn from you. Animona. Saka munakadaro zvinamwari ndakudzenga zvinamwari mukati guys zvinongoendeka. So mukeli ndiye munhu waindiwarisa because dei kela asina kana mapepa guys I was not going to go pa fair I was just going to sacrifice kuti Shakira chonaka tichangotambura naye ari muno. I was not going to go pa fair dei kela ngakashaya mapepa guys I was going to say we are putting everything it's a cancel. Ayo watete upaonengo chisucha kaunotsvaga unotsvaga kunenge kune 3 4 5 years dzako izvozvo amakambani akawanda tete makambani ari kupa manhikira akawandisa zvokutodaro akawandisa but iwe ndounozongoona kuti ako odini animona if she still needs me I'll stay there animona I'll stay there and I'll make sure kuti I'll work under her conditions I'll do what she wants kana ndiri kubasa ndiri mushandi wake I'm an employee kana ndiri kubasa kwake she's my employer I'm an employee hanzi munenge andina kuti ndikuenda kunoswitcha Emmanuel ndo pamunozokanganisa ma statements ndati akanditi kana ndichida kuswitcha you are free to because ndaitira kuti mimi muitire vana venyu ndangokupai kuti muitire vana venyu and ndini ndikutaura kuti if she needs me if there's a need I'll stay there handina kuti ndikuenda noswitcha and I didn't say that inga ndikutaura wani kuti I'm going to be a employee she will be my employer kutita zvibasa kubasa kutita zvibasa zvemafoni tozozviona izvi paleta tapedza zvemabasa izvi amona ini ndinde ndichori pabasa ende kana muchizati munoshanda kwandiri kuuya ikoko kwama kwandiri kuuya kana muripo muri pana pamushanda kwamari ikoko musatombonyeya henyu murungu ndiripo ndigara ndakutokuudzai musatombonyeya henyu murungu wangu ndiripo nokuti murungu wangu zvaakandiitira mukamunyeya ndiripo ini ndinongomuudza ndinongomuti uyai pano maini taurai dzokoro dzaiasikana zvinhu zvamamuchitaura saka imimi vanhu varikoka mutoziva mune makatohwa kuti Sis Melly vari kuya pano kana makatohwa kana manga muchinyeya murungu mototizonyeya mumatoileti ndisipo motozonyeya mumatoileti mototambira kuti handipo munyeya kana ndiripo murungu haanyeiwi nokuti ndinongomudana maini uyai pano ouya ukuti munhu anenge amnikirira apa vana vangu life yakanaka kudai momuda kumunyeya ndiripo aiwa rumamiso angabhuye zvako hamungamunyei anoda rumamiso ka motomunyera henyu kuzvikona uku murungu doko mongomunyeravo musamunyeya ndiripo taira anoda feli thank you master ndango thank you nemasters ndangoti nditaura asi kana chokwadi chakangonaka mutoziva kuti Sis Melly apanyewi munhu varipo pashuwa ini kana mukandiona ingoonai kuti mama vasvika musanyeya chero musanyeya munhu ndiripo ngoona kuti mama vasvika toseka todarika hatisi shamwari mashuwa kataya kubasa we are not friends tikushanda tese we are colleagues ina handidi zveshamwari mene ndigara ndakuudzai vanhu vanenge vari panapa vandinotozonoshanda navo ndozati ndenge mitoziva kuti Sis Melly wakushanda pano inini I don't want to have friends please get that into your skulls I don't want friends I am coming to work right so tinongotaura nyaya dzebasa nedzekungoseka don't try to befriend me because muchandikanganisa focus I want to come I work toparadzana tosangana kubasa toseka
mwene umoenda kubasa kwake anditi oenda kumba kwake kwanda kuchengeta chembere yake kana kuti kuchengeta chidara chake tosangana usikana kwenye kuti semchidaro zvezvimwe izvi please count me out to anaka mumbonofanana nesi kana kufona ndiye kana kufona ndripa live tawanda call you ndichakufona ndipa live maimikisa kanzi indai ku Canada kusi ku Canada ku Australia ko tichaenda don't worry pane zvinenge zvichirongewa chazokudzai tichaenda ku Australia don't worry tichaenda ku Australia don't worry mutazvijaira kugara sana ndomeni kudi gara muri single musika mwana mwe kuchembere yake kana kuti kudhara yake ameno ndoda kukudzisa even mimi vemakosi vari kuenda andimona but mungangoseka zvenyu guys but this is the truth makosi ari kusumuka chienda musaenda kunotsvaga mafriends pabasa ani muri kunzwa don't go and look for friends ndopanotangira maproblems kuita maproblems pabasa endai kubasa you have workmates macolleagues usada kuita take nevanhu vepabasa ndopanotangira nyaya dzakawanda enda kubasa uchibva kubasa seka nevanhu vekubasa uchibvapo oenda kumba kwako anditika zvemabhururu izvi zvaitwa kuECD animona zvemabhururu itai kuECD pabasa paitwe friend pabasa apabiwi mazviwa vasikana vari kuenda nemaCOS chekutanga pabasa usabate chinhu chisiri chako unoiona mari 50 pounds yakati apo po vanenge kuchengeta mbuyaka vanenge vasingatomuki vari bedridden wochifunga kuti havazivi mari yavo vamwe vanenge vari bedridden but vachitoziva zvinhu zvavo antika usabate mari isiri yako usaone maringi emachembere nemadhara jewelry woti kwairega nditore chembere iyi iri bedridden haindioni munhu anenge achiziva zvinhu zvake kuve bedridden hazvive kuti funga dzakadzishandi anditika ubhururu pabasa no friends kana kune vai vanoshanda vari tutu handi kana muri makera munomboita tutu handiti kana muri tutu taurai zvebasa mapedza zvebasa paradzanai mwene mumba kwake that way you won't have any problem inangu zviri nani kutoti mutondinga kuti iri smile hariiti takauya pano asi musandudze nyaya dzevanhu handidi kudziziva kuti nhingu yakurarama sei nhinga zodai handidi kuwa kuti mamistakes emurungu handidi kumawa inga ndikaona mistake emurungu ndongomuvinga murungu ndongomuvinga murungu kuti vamainiko apa mubosi handani ndine chichemo changu I believe kuti pakaita chichemo murungu kamuudza zvakanaka anogona kuti anyatsokuunderstand animona alright mira chigozo taufa animona ingoriwo tipi handiri kukupai vanhu vemakosi vari koko nokuti pakutanga kuita friend pabasa muchatanga kuudzana zvakawanda muchatanga kuonesana zvakawanda muchatanga muri kuona ndofunga madzidza nyaya yekuita mafriends iyi pafacebook apa muri kuzviona muri two mafriends muchatanga kuwirirana zvekuti remember muri kune imwe inonzi muri kune imwe nyika andika kusina vanhu watoti ndawana best bhururuka muchatanga kuudzana masecrets ese mugotanga kuonesana zvinhu zvepabasa zvimwe zvisina kana nebasa rese mugotanga kudii mugotanga kudini musi wamunokonana munenge muchirekodhana handitizvo munenge muchirekodhana musi wamunokonana hede ndo musi unokanzelewa maCOS enyaya nokuti muchatanga kuburitsirana zvinhu zvese animona muchatanga kuburitsirana zvinhu zvese kuti iwe wakazodai makuburitsa murungu azozvifariri kunyengwa pabasa vanangu kunyengwa pabasa pamwe munenge mune makeyara echirume zvokuti mabayiwa nenyere izvo moipota muchipinda matereti anambuya kwamunenge pamwe uri kushanda nemunhu wechirume kune murume andoziva akanga anetsa kuUK yuko kuti pasi panopuwa shift akapuwa munhu wechikadzi anovata nemunhu iyeye ndusha kuti vakadzi ava naivo vakanga vachibvuma kuti vavate naye how so munhu one mozoti chakazoita kuti abate nechekuti bosi wavo muridzi akati pese panonzi uyu munhu uyu panonzi zvanga zvakuita kuti handi vari kuzoti vakurara nemunhu wani vese saka vamwe vanga kuti panonzi nasa kuenda naningi vamwe voita jealous vose voda kugirira kuenda nemunhu ya kusvika murungu azvibvunza kuti vakangwara kavarungu akati wai vanhu vasachida kushanda nemunhu wechirume uyu kavakadzi kwake kuri kugona basa ndobva asita trip handimoona wanike vakadzi vari kutopota vachilambasitwa mai mwana vari kulambasitwa mai mwana ndokwakava kupera kwebasa pangatopromotiwa atopiwa chinzvimbo zvokuti aitewo chisupervise ndokupera wakaita basa nekuda kwemuchiuno
pakambani haunyengwi pakambani. Vanangu muri kunyatsondiwa here vanangu. Musanyengwe pakambani. Kana waita nyere chitengai madhildo. Anti muri kunzwa. Musanyengwe pakambani yamuri kushanda. Because panotanga kubuda maproblems akawanda. Sekudanana romance pabasa. Makangofanana neshamwari. Munotanga kuonesana zvinhu zvakawanda. Munotanga kunyengerana zvinhu zvokuti gatibe chakati gatore chakati chisi chedu mozodai. Handimaona. Ina handisi kupai advice because ndakaenda kuUK. Ndozonamba kunitira live kuti kwai vakutopa advice vasina kuenda kuUK. Ndingotaura zvinhu zviri general. Mutotaura zvinhu zviri general. Kuti tingoonesanawo unoti mumwe atori murodhekwenda. Haatozivi kuti anosvika unoona kupi. Unosvika kuunoona maringi akati ndandanda emajewelry emunhu. Mari yakaiswa pese pese yakandoteiwa ende kune zvimwe zvidhori. Pane imba yandakambopinda ndiri kuUK yuko. Pandakamboenda ndina kunovolunteer. Pana ndiri kuUK pandakambovolunteer. Pandakaenda kunovolunteer kune imwe imba handika zvikiti zvimaornaments zvinenge zviripo zvimbwa zviya. Zvinenge zvine kakamera. Kakamera kaikanenge chitoona. Kakamera kaikanenge chitoona. Iwo nishita hapana kundiona amamai ava vakatofa avapuwa mapirisi avo havasi kuona. Kamera inenge ichitotora. Ndakazviona ini ndakatozviona ndikati saka shuwa munhu chokwadi kana usina ngezo isusu nyaya yekutoona mamovie too much bila dzakangwarisa wotozviziva kuti kamera inenge iripo ndakatonyetsera kuti izvo because chaito chaingoflika kudai kamera iyo inenge ichitorekodha. Handimaona ndikatoudza munhu wandaive naye ndikati ukuona icho chirapo icho ikamera akatovhunduka kuti ikamera ndikati wakambotora chinhu pano chikanzanzira ndikati ikamera isho. So uri kuona pairapo kureva kuti kune dzimwe dzakatowanda dzirimo makona umu dzausiri kuziva ikamera isho usabate chinhu pano. Akati yo maita imbati ndakatoona ndichitaura naye kuti mwoyo wake wakanga uchidoda kunge kurerekera kamuika kuti ndaandichazotora ameno handiziviwo. Handimaona saka musatore zvinhu zvazvirizvo. Musadanana nevarume pamabasa pamunoshanda. Handika 3 izvo zvingazvihoudziwi hazvo vanhuwo asiwo handizivi. kuUK uku vasikana ndoda kuti ndikubatsire chokwadi. Handika vachangoenda vachaenda handiti kune problem iriko ndevarume. Are munyepe chaiyo yemota maimwana. Amona kune problem iriko yekuti varume havana kuwanda sezvavakaita kuno kuAfrica. Handiti asi hazvizokupiwo kodzero yekuti unodiwo wotorawo murume wabiya vako. Andi muri kunzwa hazvizokupiwo kuti utorewo murume wabiya vako. Handiti iwo kawa kuti uyu munhu muZimbabweni ko kuUK ati ndisisi vako iyama yavo nokuti ukaita dambudziko ndiye munhu anokubatsira. Andi muri kunzwa anokubatsira mangwani. Saka zvokuti ana handinei nazvo kuti mukadzi wake ndona soti pamwe pachona zvoboda kuti isusu pache zvedu tingoonesana. Handimona kana wada kutora murume womunhu ungoenda kumaNigeria, woenda kumaKongo, woenda kumaArab, kumaZimbabwe please. Ndivana sisi vako musatore. Paina kwini kana nemari ndotora. Chinozoitika kwini ndechekuti zvinozodzoka pamberi apo. Mfano wangu to come back. Right, ndozoti vana papa vadi kupawa apa tikaendi pasiye havadi kupawa tikaendi pasiye. Client indakaita courses kuUK kaisi courses zvandiri kutaura izvika unozwa mumwe achitwa izvika similar nopaadhi zvakazviwanepi. Inini my course I did them in UK. Ndakaita physical courses nePVMA kuUK. Saka takadzidziswa zvinhu zvapaground. Client hairohwi, client haituki. Hakuna munhu anobvumidzwa kuti usweye kune umwe munhu. Handimaona don't ever swear uchituka umwe munhu. Handimaona zvinokubatisa izvi zvokuti ma-F word ayaya ma-F word kuUK unopinda pachaiti. Vanhu vekuno kuAfrica vari kubva kuAfrica kunoku majaira kumwa kudhiraivha mota makaisa doro apo ma-F words ma-fast meno kuAmerica kuUK hazvidiwi. Kudhiraivha zvamoita kuno kuAfrica zvezvekuti munoisa doro pakati pemakumbo apo muchidhiraivha doro riri pakati pemakumbo zvazviya unotodza kunorenewa license
ugodzidza kunoriniwa kosi rako. Ku-UK hakuna mapurisa anongokumirira masitiki sekuno kokuti ukangobatwa une dora konongobisa 50 rand woinda. Handi muri kunzwa? Ku-UK unorohwa nemakamera. Makamera ndo mapurisa ako. Pese makamera yanenge achiona. Unoramba sei parinouya uri iwe wakabata doro kudai richibuda pakamera uri iwe mota yako chimwa doro. Makamera eko UK akasiyana nemakamera eko Africa. Hello, wakabata phone. Hello, chatuta kuno ku Africa zvazvo. Hello, ndepi yako? Kana mupurisa yako muisa upo muti 50 rand munosungwa. Kana mota uchipinda mumota yako, please, chero uri passenger, put on a belt. Isa belt. Handi muri kunzwa? Isa belt. Mumota yako imomo chero kakwidza munhu, make sure kuti vanhu vane mabelt. City belt is very important in UK. It's very important, city belt. Unoripiwa £100 ticket. Ndakapasa ndaripiwa £100 ticket. Nditi aiwa 100 passenger. Unosungwa. Kune mitemo yakawanda wanda. Zvikuru sei kana uri kubva kuno kuAfrica andika wawana course anditi kana watenga license usingagoni kudriver, kana wasvika zvinaniwa udzira ndina license ndoda kubatsirai vasikana. Ani muri kunzwa? Ndoda kukubatsirai vasikana. Kana watenga license kuno kumalicense anotengeswa haugoni kudriver ka wawana kosi wanzi pari kudiwa drivers license. Handizvo zvavari kuita vazhinji makosi anoti drivers license at added advantage. Unobva ngonotenga hausati wamboenda kumberi kwesteering, hauna chaunozonedzwa muroti. Kana usva kumbori muzvinani umunhu ndandina license. Nokuti ukati ndine license wopiwa mota yekambani. Rodhi yeku-UK yakasiyana nerodhi yeku-Africa sky. Rodhi yeku-Africa iyi kana mota 33 tinopinda. Rodhi yeku-UK yakadai. Unotovhiringika brain chete yakadai. Very narrow roads dzeku-UK. Unonopinda mota dzavanhu. Unorovera jura. Pane mwana mumwe mudhayari anda kuzoitaura hangu panapa aita zvizvizvi. Akanopinda pajuraho rapa next door nhasi ari kushandira kubhadhara juraho iroro. Hamunoti akapaka sei apa kunosimudza mota pachida kuenda kubasa Jumebi. Mota ndokubva jamba kana takanga meno zvakafamba seti akaisa meno zvakafa kutanga nokutanga munamba 3 here gear. Ameno ndobva yajamba ikanoenda kujuraho reku next door ikanopasa ikainja mota. Nanhasi ari kubhadhara juraho nanhasi kusvika next year March ari kushandira juraho. Anti muri kunzwa? Vatiteyo zviri kwavari. Ndiri dzangu madiaries angu, handisi kudzangu asiri madiaries. Madiaries angu haangambotauri kuti hanzi zvachota wangarudzi nokuti hatina kuenda kuita live kumastreet uku kuti tikudza vanhu vese. Ndiri kudza vangu madiaries because ariko varikuda kuteera kutoenda manje. Saka this life is for my people, it's not for everyone kumastreet uku. Handi maona unoshandira jura unogona kutotsika munhu. Handi maona unogona kutsika munhu imhosva yaunoendera kujere. Ubva wadhipotwa futi, ubva wadhipotvazve. Saka zvinandikudza imply kuti handina license utange wambogona uchidzidzira kudriver. Kune vaiva nemotikari vaiva kudzidzisana kudriver kusina vanhu uko. Hanzi kabadi kahaise personal use. Mwakatora mota usiku akapiwa tiketi haana kuchiziva kuti tiketi rakazoenda kuna manager akadzingwa basa. Handi muri kuzviona? Kana wapiwa company car dzinenge dzine matreka idzi, ingoenda pawatumwa kunzinda wodzoka wopaka mota yavanhu. Inda pauri kuinda wodzoka wopaka mota yavanhu. Handika zvokupaireta ku-UK hakupairetiwi kuzadza vanhu mumota. Namba inonzi inogara yaya ndo inonzi namba inogara. Hakupairetiwi ku-UK. Handi mazviona? Kwanzi nakudza rambai muchisimbisa nyaya yedrink and drive. Handiziviwo, ini ndiri kuzama kutaura. Asi kana vasingazoteereriwo zvavo, kana waona kuti zvauda kubata ngodzoka palive inozotarisa kuti kana zviya vakati kudine drink, unotodza kukuriniwa kosi. Handi vakunda nemakosi mukuzviziva kuti 5 years munogona kupiwa indefinite leave to remain. After 5 years munogona kupiwa indefinite leave to remain aya. But kana wava necriminal record inogona kutadzisa kuti upiwe indefinite leave to remain. Inongwa kuda maloya wakuda chiyava mari yakawanda.
Anomaona inenge yakudiwa yave mari yakawanda. And ataura nyaya yekuda noti varime kuzobhanisa doro pakati makumba apa achidrive. Osa pakati makumba achidrive. Andimaona. Respectai kumabasa kwamunoenda. Zvekuti kwai kuno kuAfrica tinoziva zvose anyway. Kubasa chero kubosi wako chakasvika. Chiri chidhoingi chifufufu chakasvika. Iwo rizijai dzakadai. Kana muri kubasa ndibosi. Kana muri kubasa ndibosi. Ante muri kuzviwa. Kana muri kubasa ndibosi asikana. Zvokuti kwai hatiudzigwi. Hamuna chamuntaurira mimi vanenge vachikudzaiwo vakashanda kudhara ava. Zvimwe zvanongokudza zvitarise kuti anoda kundiputsa ipanoda kundivakana chiudza kuti aiwa usadai apa tinodaiwo tandiudzigwi ndoziva zvese. Amen. Amen. Amona. Saka just try and abide by it. Kwangoenda kubasa. Uchidzoka kumba kwako 5 years ishoma zvokuti tu. Kana Mwari vakupa upenyu 5 years ishoma. Kango avoida. Kapera unorinyiwa futa ndi. Aiwa kaunobva wapiwa inde unobva wabhadhara ka indefinite leave to remain unobva wapiwa ka indefinite leave to remain. Anomaona. Mitemo ndo inongodiwa kuUK. So you have used you as an example. Whatever crime waita inoenda pa DBS yako, respect UK law and you'll be fine. Break it and you make sure they have used you as an example. Whatever crime waenda pa DBS. Kwanzi vhozorai madeodorant tinozonyara iwe naifoni isatina pandodouya unditengera vo carton ndizore deodorant. Please buy me a carton of deodorant. I pray. I spray. I go. Madiyo akachipa ku UK iko guys. Akachipa ukatobata 650 pounds yako unotowana dio. Anomaona unotowana dio chaisha iyo yako yakanaka inotokulasta. Ati man. Kutoona matumbu kaipa pakata zvekutamba. Ai. Anomaona unotowana dio yako yakanaka unotowana even mamwe maspray akachipa yaanenge ariko. Handiti ku UK yakungobonyanyi kusweat. Just because kunenge kuchitonhora majority most of the time kunenge kutonhora saka you won't sweat, but make sure kuti wewe pachezva kwako you are up to date. Handikuzonyanyi kuchikira izvangu masimba. Handizonyanyi kuchikira iyi. Nokuti kazhinji kacho munyanyi hamusi vanhu kuti mukadzi hamugezi munogeza. Hands are you in Zimbabwe? Yes, no, I'm in South Africa. Hands roll on £1. Kachipa. Zvakachipa. £1 shop kuya kuma £1 shop. Shop inoita zvinhu zvema £1. Mobva maningirira. Mobva rudyanzi nabobo 10 years. Ndioni bobo zvakanyorwa papa asati azviona wani ingawani pazim inonzi homeoffice.com wani vari kutaura zve5 years. Kupawo ndile ruru ndikasvika umbonditengerawo madeodorant ema £1 nemaperfume acho ndokuongedza ndakaita. Kana uchingori track record yakanaka usina kana mhosva yako yawapara uchingori clean unopiwa definite remaining. Unopiwa pa 5 years. Unopiwa kune pa 5 years apa kana uri clean. But kana uri wakanyangadza DPS racho unotanga kunzi 10 years. Why they're trying to change it to 10 years. Ngavachinja havo vangochinja. Amene vanenge vasagona kugara nemutemo. Ameno wasagona nemutemo. Mutemo chengetedza mutemo munhu. Just be patient guys. Kana uchizoti usimna ne patience asina patience ka try kunamatira kuti uve ne patience. Try to pay kuti uve ne patience. Patience zodiwa guys. Patience zodiwa. Anditika patience zinodiwa. Toda kunzomboya titaure nyaya yemaCOS. Ndichatombotana nyaya yemaCOS anenge asina ma-hours kuti vanhu vari kuita sei. Zviri kumboyatsofamba sei. Umeona? Nokuti vazhinji muri kunyatsoziva kuti maCOS asina ma-hours aya. Kazhinji kacho vanhu vanenge vachingotengesa havo vachitsvaga mari. Anomuona? Vanenge vachitsvaga mari. Anomuona? Vanenge vachingotsvagawo mari. Asiwo muzoti uchipaona unoda iyo BPR number yayo handiti unoda tax number. Unozviona nemunhu aka unozviwana kuna employer akakupinza basa. Unozviwana kumunhu akakupinza basa. Saka ndingazivi kuti apa papanenge wapinda usina ma-hours pepa what really happens I don't know. Chadonzwawo.
urinakidza kwili nai 10 years vazi uri kwako haisi nyaya hai kudana 25 years vasina mapepa vari kuuk 10 years uchihopu hwako atogara kana pressure vana vachihopu hwavo 10 years vachingombawana mapepa ndichitoro vayute bhabhai vanangu bhabhai ndoinda kuafrica uzvidzokera we are making money out of extended time hanzi meni bhebhi rangu wanga warova wewe moro liberty uri sei liberty yako zviti John Foster chinja kwanzi musarwe wemudzimba munodedza kumaposa nemaneighbors handiti I have a friend she came 1990 doesn't make papers 1990 hai 1998 ine 8 years 98 kuti 1998 igore ripiro rogogo kuti 19 anenge aresva pazera 1998 I think saka nakuti tizoyasoya tichanyatsotaura guys vanhu vari kuuk ini nhangu ndichida toti mumbonyatsopa vamwewo tionesanewo isusu guys kana takuya chibvunzawo kuzvima inbox kwenyu muna tibatsira brp inini pacontract pauyu yekuhome office vakati 10 days vakati 10 days kupost office ndiko kwaunoitora vakati 10 days ndakanzi unonoitora kupost office ekudhuze nekwauri within 10 days 7 days or 10 days andichazivi but ndakatoudziwa inopindura munhu anguri ataura mubvunzo wake kwirikia kwaindikubvunza kuti kwavana vangu vakabva ndisina hama vanosara vanoitiwa sei kuuk no zichikomo thank you sister thank you very much thank you wamboita sei kuti zviuye mupfungwa mako izvo no vana vakafa vanosara variko kuuk vanogara kavakachengetwa negovernment yeuk pamwe takana mapepa 50 years tagara muno vanhu vakawanda havana mapepa vamwe vatove nema25 years variko havana mapepa kana wangori wanawo bepa rachona ungotanya asi chingotochengetedzai mutemo guys nyaya dzenoise idzi aya masocialites anobayabaya mabhatani apa sera nenyaya dzekutukana nevanhu pamalive kana maa kuuk siyanai malive aya anoshandiswa against you handi muri kunzwa these lives they will be used against you chero kadenwa zvinengei kana uri socialite chero katangwa zvinenge chero kaiwadla munhu waonekwa kwabata garo remunhu chairo let them talk malives aikuti unobaya live button andisika wobaya live button uchitukirira uchitaura uchidii malives anotogwa anoenda kuhome office ndakanzi dhumebi upfidze muromo wokutuka anzi wakandituka rini asi ndinokufarira zikaiti usajoine zvekutuka handichiwaona kuti wakatuka kutengera foni nyaya dzekutuka nacho dzakaipa chokwadi nyaya dzekutuka wangotuka munhu usina kumuona usina kutaurisa munhu zvakaipa zviya takazviita nekusaziva guys ndautaura chokwadi takazviita nekukurawo guys kutengera hangu foni akatonditengera foni ishi iripo guys ishi foni akatengerwa foni nemunhu akatuka mufunge kunyadzisiwa kakadaro ndakati ndikunyara maiwana poineni soro yako takazviita nekukura asi haya tidzokeri ikoko hakutukakudi kana uri socialite nobaya button itai yauri kuita usatukana nevanhu tiende vakati nokuti kune vamwe vanenge vachazosa makupoka kakuti unyatsozvionekwa kuti unopenga pasocial media unopenga mozati uk vanoshandisa social media handichika guys uk vanoshandisa social media yako andi vanoenda pahendle yako iwe zvokutora mavhidhiyo muchitora machembere evanhu mavhidhiyo mudzimba umu muchiposta pasocial media hodo uchitora mavhidhiyo echichembere muchiti honai muchitogwa mavhidhiyo chero chichiti ndoda kupinda mukamera mako imomo iyo pabasa foni ndei hai halo muri sei iyo foni pabasa ndei guys vanoshandisa aiwa taanosi aiwa takakura for noise no hatisisiko ikokoko taingotambawo takangokurawo tichingoexperienceawo nekusaziva social media yacho unenge usatoziti social media inogona kutokuyambutsa kana kuparadza unosotozozviona kuti okay ndakatoshandisa social media zvisina kutonaka unongozozviodza kuti no man this was not me ndari kutopinda muzvisirizvo kutohakira kutopesana tove munhu wandisiri nekuda kwesocial media handisi kuzofa ndakakwanisa kuti ndishandisirwe social media nenzira iyoyo animaona hanzi public domain danger animazviona public domain saka kana uri kubasa don't use mafoni ai vhara foni yako isa paflight mode ita zvebasa kana wapedza wobaya foni yako
kana une shungu chaizvo dzefoni wapedza ubaya foni yako basa no phone that way unorarama zvakanaka unouya mangwana handisi oh thank you Nozi takambokonana kaNozi kutombomakana chekuti chimakirana zvinhu zvinangana nebasa rose zvisina zvemastreet medu undiregerere sure Nozi sure please forgive me or my sister kwangoriwo mazuva ekusaziva Mwari nemazuva ekungonakirwa nesocial media nenzira isiriyo andiona but ai pakaipa vedu pakaipa put your phone away true kwanzi nangu I'm tired dai zvichinjana ana tinochinjana wowo yako kunotoya ikoko hanzi UK tinokugugula kana uchida basa pakambani yangu for your true personal reference na Rachel Masere saka naye Rachel Masere inini monditongera ndouya kukambani kwako koko unitongera ndembosha zangu dzakuti ara asikana ndodzo unitongera zve naye Rachel Masere ndakahochinja kana ndauya kukambani kwako ndigamuchiri ndione kuti ndoita sei ndoshandavo sei andiona ndinouya kapa kambani woona kuti ndoshanda sei sati wandigondipa mukana woona kuti ndiye era yakauti hatina shukana ungoti neve mwana yakati zvitotawo kaitawo kudhara ubva achinja yes lori zviri sei lori ndimona musatitongere musadza kudhara ndikatauya kumakambani kwenyu tigugula tipei mukana muone kuti tiri vanhu vakaita sei ani ndizvo tipei mukana ndiri right zvangu lori kuri sei kumba kwako saka ndo nyaya ndaida ngotionesana takati pakawashi takamira hedu mota yepedza kusukwa baba vamuzimba kavo vataura kuti makadi vasikana madzimai simba kana muchanga hi Cynthia hi Bikita listen that they are coming they need to be mentally strong they tanzi sometimes even if you have a criminal record is love you explain what it happens some employees can tip you on up okay yes Susan should say oh sure Tyra on the family I'm so happy I love you too Tyra I love you too babe let's do on this bike here wapedza Audu buku za bike here tuwakumbira buku Mbona kwidzeyo pa bike Mbona kwidzeyo pa bike 2 minutes kwidzai munini chakadaro ichocho ndachida kukubatirirai kai mota yapera guys takuindedu kwaya muchangana muzimba uyo torashona mushona chachaye mushona ngativunzira makuwa iwe uya pano ibvise apa kauye pasina mvura uya pano idudu kadubhi baba idudu baba vamurudzi amonda da kutokura pa bike ndakabata mundawo kuMozambique kushona sewa shona street uda ndakuudza mundawo wakangofana nemi mandawo mandawo tona muzi unobvepi Mozambique Ghana border Zimbabwe neni yes finish which one this one yes can I take it down you want to take it away oh ubata kuinza ela kurutsinze yako okay ibutsa kuri wari kubata sako le utsama yakaika yona okay hata kuutla kainza no ibvise baba ndipakapa ngwevisa pake atifeke wig ipake apa tata kurura wig idudu baba idudu dudu ngawadza kuti titaridze madhari dhari dzanobona kunyatsa nditombokwira pa panotsvaga mari ndakabatira panotsvaga mari ngwerenge ndikuona live yoyo ariko bara mota yake 60 rand diki kadwida kusanisana kudironga watu inodhura hombelele dura yaji ibari kwa mota iyoyi dzakana na price how much streamer customer futhi nai sio ndobva kure kuya office mota pana pano akashosha ngapo ndikuwachira mahara ndikufa a customer udro mangwana ingafambi mishini ndisi apa yachena akusuka mota here akusuka chosuka ichi tosuka totoziva kuti asani ngatoziva kuti vamakastoma ndoona vantoigirwa vantoenda pane ani ndogara chimupa matipu here matipu toona kuti anoti ndiye anotoungiri matipu paka ma40 rand 50 rand tipu yakabaira kuwe ndiwo hawe vanisimuki pano vanhu asina kuona ise kamera ikoko ise kamera atitogarira pano saka pasaikoide muzvimoja yangu ari kunoipaka uko onaikwa yapako
anozoti toda kuenda uku siyairika unekoweita vanhu tosinge vanopengawa naye yeipano vari mdobe mitimboonyeza chingozvida nemanenge pane zibhaiki vaimwana zidudubhaiki apo indapoti chimbondikwidzai vaakutisa uda kukwira uchidepi kwane zita rakafanire Facebook ndakakura these days ndenada ndiruru ruru handanoizi nevanhu ane zita rakafanire mimo muziva ero anonzi maybe ane zita rakafanire Melini Dube Marilyn anonzi Marilyn pana anonzi Meli aripo anonzi Meli anonzi Meli vanonzi kuti ndiani zvakaoma ari pakati jasari akazviti Meli Meli K akazviti Meli K ndiadhimini wangu serious akazvita kuti Meli K ndikati saka uda kudika wazvipa zita rangu unoda kudini kubayaenda kutondega tivamiriri ndikadzoka achauya zvavo asi 9 yatochinja paya nyaya naruru ruru kaiwe watochinja nyaya yapo paya 2 minutes idzodzo ndo dzawangu watochinja nyaya social media guys inogona kukuyambutsa inogona kuparadza honai vanhu vakawanda vafeyambuka nesocial media guys a lot of people sekuru vari bhosva adumepiso ndakuona kuti musoro wako unopisa ndakuona ruri kuti musoro wako unopisa watochinja nyaya nguva diki diki po paya nguva diki diki wangu watoichinja kati aizvi zvakaoma kurududhu havakuuya ega ndadya kupretoria sha ndadya sadza ndadyaoni kuti muromo uyu maromodza ikurwara kwandingamboita pasaidi ndadya kupretoria sha ndadya sadza nemadora kwakabikwa madora anga achinaka ndobva ndati ndoda sadza nemadora okay ruru ndadya sadza nemadora ndo zvandadya jina ndifonererewo namba iri pamusoro apo ndi UK namba ndifonere munhu ushu anoda kuzojoina polisi saka abva ngonditumira mazita wobo but ndokumbira kuti utenga wamufonera iye kuzomujoinisa polisi ozoisa vanhu vaka kopa vanongomira sasa zati vakamiriga nemadhairis bani anzi Antiselina will be live at 4:30 yarini about COS continuation. We don't know. We didn't know kuti vakamboita nyaya dzema COS. Ingati maybe uri cute one kozve black labels zvabvepi. Wakonfisa nei B-chicks. Atinotombozoti Andiselina vakaita live yema COS. Ini malive anongondikuta akawanda idzungwa. Usamusinga ndo ndongozona malive aitwa ini. Ndai isusu. Ndoshaya kuti ndinombofamba sei. Zvondorashika zviya zvandakamboti gwaratula na ndini wasi. Ndada dorashika ipapapo. Hanzi zve-black label zvinovebe esibeti ipapo plus vane chavo handiziva kuti vakaita nezvechima COS vanongoita but topic yema-COS takaitanga kudharawo nesu takanga chingotaura nezvema-COS panapa kubva kudhara zvedu ijust that totaura tombosiya totaura zvimwe todzoka tombosiya saka she has been doing them but bobo takatomaita pano kudhara itarisa panapa noti pano papeji redu rimwe riya tasava papeji redu but tatichingoita maleve main page sterek tisi takatomaita panapa ema-COS sterek but anyway hatisi kuita edu competition vakaita twice nema-hours nema-COS okay we didn't know but ma-COS matopic ema-COS anogona kukava zvakasiyana zvavanokavha ivo titogona kuzoyawo nemwe tichikavha imwe coverage anyway tinenge tigozona kuti kana vaita to dress she's encouraging people to dress warmly which is good okay saka tichawisisi manje kana vazoita toona kuti ivo vanenge kana vachaona kuti kana vaita vapedza yavo life kuti vaita neangle ipi tozoyawo nemamwe mazvanenge vasina kutaura tichazoti titange tamirira kuti ivo vaite yavo kurugai vaite life tigozo vakaita tozoona kuti vaita ipi tozouya nezvavanenge vabatsirika B-chicks vabatsirika competition vabatsirika
4:30 asi dzakwana here 4:30 inguva ikona ibobo 4:30 dzenguva iyi hanzi anditodawo domestic issues. I'll do that, Irene. I might. So let me leave the course. Andisena vaite istoita zvepano. Kwanzi tai zvepano zvekumwe ndezvepo. Ndikatigwaya domestic issues yataugwa iyi. Na Irene koza tichawa yedu ne domestic issues. Dzimba dzadai kuchemedza, dzadai kushungurudza. Dzadai kushungurudza dzimba idzi. Ma relationship adai kuungudza vanhu. Ndi baba. What are the 2 hours difference? I to Russia murume sikakona kuti murume uyu ane mukadzi wake nhasi ndachabvumburudziwa akoma. Eish, matine 2 hours behind here. Okay, takatotsva focus bobo. Tichirikufoka tichiri ku hours zvese kuti agoziva kuti ma 2 hours 2 hours behind. Aiwa ticha saka kuno kudza 6. Ngekuno 8 minutes to 6. Saka 2 hours. Right, aiwa tozoona kana vapedza people. Chichazoita yedu mukuru dhudhu vakasida kuya vanongodyisa airtime rekunyepera. Ndiani? Yes, urisai asi mai mfana akauya. Oh, hello brother. ndiye juju here wakandoke kupesera ndokepesira ni mwana kanaka nayo. Esikani uripo wanobedwa kutozora namupfekedza masocks atochemera kuda nasikatoda kubuda naye Okay. kuenda patakshopa alright. wakubatika rodu iwe ndiriposha handi auchadi ndigira black lab. Iwe hatisi kusangana muzviraundi ndikuonekwa here murume wangu hanzi kunoku is 1652 bichicks uri kuno kuamerica. Ndiri kuamerica bichicks uri kupi? Ndiri kuamerica bichicks. Mamuone here murume wangu. Namuone. Why don't want Bex? Which one is Bex? Black label, I know ma. Black label. Mochanga did you? I'm not black label. As an injury to German. Or German, okay. All right. Who said German today? As Matanga na BB. How is German, guys? Everyone is coming from different angles, so please continue. Okay, I'll definitely bring it on and then we talk about it, guys. I'll bring it with a different angle. Try a different angle, then we can start from there. Waini. Kana tariro kana kurudude so guys, whether na siri say go kuno kuneka mhepo nhasi patabva kujobe tava kutoria uchinaya guys kwanaya ende kutoria kwanaya zvisingaitse isista kuti tisvika patogeti rechitu apa guys tichiona kwakaoma kuti dry, it was dry. Ndikati yezvo moti rasimbeka kuna kufira benzi kwakafira benzi kunoku hanzi kwaipa nevaitengesa masiwezi vakutobuda munyuzi so vaingoyambira iwe babies ukureva kuti vanhu vari kutengesa masiwezi vabatwa hanzi Mr. Maybe Zimbabwe. Musandidaro hivi ndiri munurume here ini. Can I could doctor name yeah, you can call me before yes we can talk. Kurudide. Imiti siye iti study. Kurudide. Zvakatanga nesi.
zvekuenda kuchando kwake. Guys, tiinde isu guys. Guys, takwenda. Tambotandara. Saka mazoramba kundikwidza pachibhaiki. Ndamune mafaka pachi. Oh, mtopa munogara. Oh, Mugarebi. Oh, kumukwasi. Kumukwasi. Oh, amogara kure chai. Samjati kudziga mtende ko. Baba minwe. Kwenini kana mune igona muri muruzi. Oh, baba ni mundau ku Zimbabwe. Oh, rasaka ini saka muri mundau. Originally ndau ndio baku. Mati munorara kwani? Mozambique ne mandau. Mati munorara kwani? Kamro. Mati munorara kwani? Baba minwe. Baba. Kana ndikakuofa iko kurara mukaranga. Ndikakuofa iko kurara mudu. Ndongokuofa iko kurara chete. Zvanasi ndinogara ipo muno kete. Pamusoro apa. Tiene izvozvo munozouya kazviletuleti. Aiwa, ko munozouya kuzviletuleti. Kwani munotora nhamba here? Ndogara pamusoro apa, pamusoro apa. Padhuze ipapo. Pamusoro apa. Simunofamba nemoto. Ndichamboenda pamusoro apa. Ndika ndinomudzora pamba kwake. Ngatiende ndione kumba kwenyu. Kutonhora uku. Vanomuziva here? Vanomuziva. Inini? Ava vanomuziva. Mwana wakagara pa. Kuziva inini? Vakomana. Vanomuziva. Vanondiziva muzi. Stereki. Ndokubaisei. Sefoni iri apa. Nikuti maybe. Sefoni iri apa. Mwana uyu. Ndokubaisei. Iri baba. Ndanakigwa zvangu. Tipe yecho. Chatamsa chachitobva nemunhu atotaka mwana anga akakushika masoro. Asi iyi vanhu vatanga zidumebi. Asi timavatanga. Sei dumebi. Ezi nasi dumebi azina weini. Dumebi nasi nasvika uchirambiwa nabamukuru. Munobva kuchindau kuchipinge chekuchaiko. Yeah, I was born here in South Africa, but my father's in Dao. Oh, you were born here in SA. Even here, my papa, pana vana baba vakaberekwa vana baba edu vandao. Oh, vakaberekwa muno. Yeah. All right. Saka mugara kumukwasi. Ndokune mhuri yenyu. All right. I finished 3 days I was here, and after 3 days ndiri pano. Muchite? Yes, ndadiko. Ndakatoshanya. Makashanya? Ndimepanoza pandoni. Okay. Makangoshanya yenyu. Oh, right. Ashanya nemota yenyu zibhaiki ranaona iro Zirara. muri bhaika iro. Next time ndimangwana ndofana collecta passport. Oh, mutauni. Ndakarita Monday undisendera message kwa Friday ndakaona ndakumba. Saka muri da kuenda kumusha. December ya. Okay. Imboenda ikumba. December. Kuna too much bad luck. What's going on, my brother? Hey. Matata vanhu vanoroya. Maroiwa. Vanhu vanoroya. Maitwa sei maroiwa paishi. Yeah, my life is not good the way. It's not going the way it's supposed to go. I know my life, but now something wrong. Okay, chichi kuya tell us, maybe you can help. Aye. Zero life. Mudzimai wenyu ariko? Mudzimai wakanaka ari kumba ndamushaenda kuchechi. All right. Saka nechechi handiendi kuchechi. Mundauwo? Mudzimai wangu wamuno mundu akasiyana naye. Wo mukatorowo kumusha? Ndoenda nefamily yangu ndoenda kutsvaka mudzimai. All right. Okay.
zvokana mazuva nayo mochita vaviri achimandawanoita kana 3 handiti kudai vari straight ndoda munhu anoniti anonitika mandawanoita kana 4 mandawanoita kana 4 unotondiroora vanokuroora kutonobvisa chaiko mombe kuita kwedu hamuna murume here nauyu handinazvo icherechi hachina murume ichi hachinachi hachina murume hanachi ana muri kutenda baba make anachi ana murume inda kukuburusa panapa ndozovaperekedza saka ndozokuona yani inda kuenda ndogara kure uko waterfall mo ndozovaratidza unozokuperekedza madaris baba fone shamwari tibaya shamwari mangwana tati nguva 8 o'clock 8 9 nguva 8 imono ngati tina 9 sha mpaka bp kwenyuka tisadzokeka kumasure sina mari mangwana dhume pazviti mangwana oraisha zvakaoma kwai vane nyama vanoseva yezvo voseva kwai vane mbwa vanoseva guys vonai vamwe voseva dress sorry thanks tikuwe futi mchiti kwai varume vanonetsa kusaka varume vanonetsa kusaka kuno kuvarume vanonetsa kuike varume vambanetsi kuno Jumebi anoda kunamatigwa Jumebi ane shavire chivuri ripere ane shavire kukwezva vanhu matozviona baba vatoenda vangonzi 2 minutes kondika kuofa vakutoti kwai handi kumba kwako mazvona zvinoita varume mazviona here guys zvinoita varume did you see that mazviona here zvinoita varume iwo ugere kumba mukadzi ugere kumba hausi kuziva uri kumba uri innocent urikuona unenge uri innocent mukadzi ugere kumba mazviona zvaitika kapa indaizoti nda kuti muone mazviona here zvaitika apa did you see zvaitika apa Jumebi angoti mugoya kumba kwangu I want to offer you pekuvata zvikanzi handi ndinoona kumba kwako just like that ndo zvinoitwa nevanhu varume vanhu vanonzi varume ava kunzoko imozoya mutuka vakadzi kana kuseka mukadzi kuti ari kuhurikwa mazviona zvaitika baba mukadzi wababa vari kumba kwake izvozvo akagara ari kuti murume wangu aenda kunowachisa handiti papa akawachi padasangana paya kwaichi baba aenda kutora passport izvo zvaataura kuti ndakauya kutora passport muri kuhwisisa baba vaenda kutora passport baba vave kumba kwaJumebi mazviona zvaitika ka ndida kukutaridzai something ndati foni nyatso kumira nyatso kundiona mari amusi kuwa zvandiri kutaura amusi kuzviwa zvandiri kutaura muri kuzviwa here zvandiri kutaura ndati mazviona here zvaitika did you see baba mai vari kumba vari kuti murume akaenda kutora passport kupi kuhome affairs kuRustenburg ari kugara kumba kwehama baba vave kumba kwaJumebi mangwana shira passport Jumebi uyu munofunga kuti anodzokera kumba here mangwana munofunga kuti aiwa but ona b it's reality tida kuonesana it's reality irreality and whether we like it or not ka anmona whether we like it or not and zvinhu zviri kuitika it's happening we like it or not it's happening mazvionera apa mazvionera mai vakagara kumba vari kutotaura nemurume wavo vabva kufonderana mai batotaura kuti ndandiri mangwana ndozodai handozodai handi muri kuona baba vato kumba kwaJumebi mangwana pada zvedototoinde utotaura kuti haina kuzobuda kwazoi ndizoti cheka nemusi Thursday kuti wamborova dzimwe 3 days vari kwaJumebi vanogona kutorova dzimwe 3 days vari kumba kwaJumebi mukadzi achinyepekwa muzoseka mukadzi kuti mukadzi ari kuhurigwa anenge achizivei hapana saka varume patokudza pepa guys kuti ka varume ava chokwadi vanofarira tizorore munogona kufunga tikuita maskits guys but chokwadi chiripo nchokutika varume vanorwadzisa varume ava vanorwadzisa chokwadi chakanaka nchoti varume ava vanorwadzisa ndo chokwadi chaiko chiimagine mukadzi akazozviziva kuti ndo zvinhu zvaitika tongoti mukadzi ari pano handivati ndakanotora kumusha tongoti mukadzi ari pano azviona izvi mangwana mukamona wane munhu mungamuti kwai waitirei here hamubvunzo ndidati mundipindure mucomment section mukadzi toti ari pano aona zvaitika
icho tumepi chiri mucomment section kwaibho zvekuti toti mukadzi wachona ari pano ati aona zvaitika izvi mangwana mukadzi momuona kuza kuti inini ndakutoitawo boyfriend yangu mungati chii mungamushorere hanzi towada vakadaro oh b alright apa imonthend kana munhu ane mari achadoindi kumba ododliwa mari yese nadhumepi tsvai mari yese itopera anotodliwa mari yese kupera kuti tsvai nadhumepi kana mari baba ivo vakatoita nhasi nyama yekuti vane marika ndokutaurirai hakuna kana sendi chabudapo hakuna kana sendi chienda kumba mari yese itopera kuti tsvai kwanzi nabhini kana pusha kuti airipo ndangoti tionesana kuti vedu yechihure hachisekwi munhu chihure musaseki vakadzi nekuti munhu onai zvaitika varume 2 seconds atoukiwa 2 seconds atoukiwa ndichitana dhumepi dhumepi abasvikana dhumepi miraika simeti andachitana naro paya zvikamirai yauye ndikati havambouye zvikamirai ndichitana naro paya 2 seconds vatopinda mota yavasingazivi kunoita loka madhoti kana navo kuti taloka madho mota mubaba vaya tavatora taloka madho taenda navo vangopinda mumota havazivi vanhu havana vavo vanoziva hativazivi iva vatizivi vatopinda mumota vatoti ndimune mota yandei vatoti ndo ndotungamira kauti namba wani kupinda mota vatopinda vakagara handi ndoona mba kwako ndoda kuyako vatekoko handisi kuti mugone varume venyu ina ndauti murume wako ndozvaaita handina kuti murume wako ndozvaita umwe anenge ari kudoro zveshuwa umwe anenge aenda kunotora pasipoti kuhomafesi zveshuwa onai vanga vakutotaura secret yese 2 minutes havatizivi tata kuti wavhunza chichiri kuitika zvikanzi life yangu yasifamba bho zvinhu zvangu zvakaroiwa 2 minutes vanga vakutotaura zvese itaramba chidzikadzika navo taiwa zvose ndakasiya mukadzi wemuno ndikaenda kumusha ndikanotora umwe wekumusha ndozodai 2 minutes vanga vakutofumura zvese chiimagina kuti inini vari kuda vaona dhumepi andivaona nadhumepi but vakutotaura zvokuti mukadzi ndakazosiyawo muno ndikazodai chiimagina kuti nhasi vanenge vana dhumepi vachamuudza secret dzipi vanotonyaya mukadzi wavo nhasi vanenge vachitonyaya mukadzi wavo vachimuudza zvese dhumepi zvese nhasi dhumepi andosora anotovata kutoziva secret dzemukadzi wavo dzese nebhurugwa reblack rake anenge akutoriziva nhasi vatomuudza zvese ndio manyego atotiwa nevarume iwayaya iwayaya 2 seconds anenge atodza munhu zvese girlfriend inenge akutondiziva indisingaizivi inenge akutokuziva iwe girlfriend iwe usingaizivi skg zvidiseisei kapa iwe usingaizivi girlfriend inenge akutokuziva zvese atoketa yese zvaitika ipapa varume boy, you need to understand them. Sakati sha, it's not easy kuti tiudze vanhu kuti understand you varume, understand varume. It's not easy. It's not easy for us to tell varume kuti vakadzi kuti understand your men, guys. It's not easy, especially when there's a cheating that is involved. Ndinga understand nyaya dzedoro
ndingaandasenda nyaya dzedu ndingaandasenda dzimwe nyaya pane dzimwe nyaya dzekuti you end up getting fed up, especially nyaya dzecheating guys, unopedzisira wave fed up nadzo. Mosati zvinosemesa here imi guys? Ndino kuti zvinosemesa kuti munhu anenge zvinosemesa guys, imi mozviziva zvosemesa, is disgusting, zvosemesa. Aiwa, Dhumebi hana mhosva guys, Dhumebi hana kana mhosva yaambopara, Dhumebi hana kana mhosva, hamusatombopa zvenyu Dhumebi mhosva. Shorai baba ndo havasivo vati chowa nemakumba avo vachikuzogwira mota. Dhumebi adii akapa hanzi asi Dhumebi momudine munhu wakakachi. Dhumebi aita sei Dhumebi? Guys, mambona Dhumebi achisimudza baba yaya netambo kuti hande munopinda mota. Baba yaya ne 2 minutes nemakumba avo ndiye asimudza. Ne 2 minutes nemakumba avo ndo vasimudza baba yaya kuti handei. Ndoda kuona kuti anogarepi. Voga. Isitotouya kuno kuti tutanga munotuka mukadzi. Muri kuona era iripo kama mutotuka Dhumebi. Dhumebi hapana chaita. Baba ndo vane era. Baba ndo vane era, ndo vatosimuka. Iva baba ndo vatodza kuto respecta mukadzi wavo. Ndivo. Isito yatoti mukadzi ihure. Dhumebi ihure. Dhumebi ari single. Dhumebi single hana mhosva yaita. Kana murume womunhu ukange waitigwa masaramusi, because zvinhu izvi zviriko, ukaona waitigwa masaramusi mumastreet, learn to say no. Dhumebi hana mhosva. Learn to say no. Murume womunhu, respect your wife. Iwe ndonoziva kuti une mukadzi wokukumba, usangohakira uchingoenda pese toda kushora vakadzi uti kwai mukadzi ari wrong. Mukadzi hana chakanganisa, murume ndiye atosumuka nematsoka dzake. Mazvionera whether Dhumebi avadla mari yese, whether Dhumebi avadini, whether Dhumebi avananzva pasi petsoka kuti adini, Dhumebi hana mhosva. Baba ava ndo vane mhosva, vatadza kurespekta mavhaus ekumba kwavo. Baba ava ndo vane mhosva. Anogonifonera gafanire murume wake kwendindadi. Dhumebi hana mhosva apa, ndotomira na Dhumebi apa. Guys, apa Dhumebi hana kana mhosva, ndotomira na Dhumebi. Aita sei? Aita sei Dhumebi hana mhosva yaita? Baba avo ndo vati voga. Hanje, ndoda kuti vabva vatonokwira mota vasingazivi kuti ndeyani. Kungokwira mota. Dei baba vanga vasingadi vati kuna Dhumebi usandijairira, moti Dhumebi anga achindira bereni. Dei baba vati kuna Dhumebi usandijairira iwe uchinditi kwai hanje unoda kuenda neni kupi, moti Dhumebi anga achindira bereni. Ndo vaentertaina Dhumebi baba. Ko zvavangotaura zvelife history yavo vachitiudza, vanotiziva zvangotiudza zvehistory yavo. Dhumebi hana mhosva, jaha hana mhosva. Kwanza, I'm not judging Dhumebi, but whatever. Dhumebi is single, Irene. Dhumebi is single. Dhumebi actually single, sha. Whether aitei kana aitei pane camera, pasina camera, Dhumebi is single. Dhumebi has SIS MELLY. Dhumebi is single. Tingataura zvakwana tingadinika. Dhumebi is single. Anotokuitira, imagine anotokuitira pa camera. Ko vari kukuitira kuseri kuva chiya chita maholi panapa. Kuseri ko dziri nyoka dzokupesera moya muva defender futi. Muramba chavaitei nemakunyeba. Uya kutokuitira ichiona pa Dhumebi is single. Anotogona kana kuita 10 varume. Anogona kuzviita. Ko mungamurambidza. Ndiwo anataka kuti mota iyo. Baba vayaka zvakaoma. Inangu tatoona guys kuti ndo zvinoitwa varume vedu kusho, kuti ngataura zvimwe tingadini ndo zvavanotongoitwa varume ava, ndo zvavanotongoitwa. Inini asati mbofi ndakapa mumwe mukadzi mhosva. Ini wangu ndo benzi ndo rinenge rasimuka roga kunofamba netsoka kuenda kumunhukadzi uchisiya mavhaus ekumba kwedu. Saka benzi ndiwe. Zvimwe mukadzi mungamudi ninge yatoriwo single anosvakawo munhu wokunyaradzana naye, mungamudi. Mungadori munhu atotsvaga munonyaradzana naye. Turusora tukwai murume girlfriend yakanyengwa ainingwa ini wangu ndo benzi. Yeah. Akusi kutonhera kana kutopisa kana.
vanhu vakadzimima kututukana ipapa kana kutorovana. Asi tichisiya murume totoprotecta murume iye ari yebenzi tatotanga kutoti vakadzinga vatukana kutotanga kutorovana. Zvishandi zviya shandi vakadzimba murume ndio mapenzi. Varume ndio mapenzi. Yes, it's a lesson no to see how weak and stupid men are. That was a good lesson to maybe. That was a very good lesson. Yawaita papa watitidzisa ende wataridza ende wayatso play along zvona ndichida chezvo. Ndati yasa munyatso kuona ende mazvionera how weak and stupid men are. Mazvionera. Very weak and stupid. Ndusanga nawo maboto nicho yaipano mai mande yuko tinobata ndototi handei mota yenyere ndinotanga kuti namba 1 kunokwira mota. Come on guys. Come on, kana ntimiwo. I stand with to maybe bitches. I stand with to maybe on this one. Maybe I'm emotion. Baba I don't put nyaku wakati kama zibutsa be brown just because tanguva ti dudu. Tanguva kwidza ndege mashinga kuva ti dudu. Kwa nyangu ne mazibutsa we waye vachinda mumota vasingazi kuti ndeyani kuti unogara kusweni chileather jacket chawe kutanga kutaura statement dzengano dzaputro na kunza tisingazi kuti dzinobva nekupitsina nekupi mapedza potoenda kunopinda mabasa kokana tumebi achidla vanhu. Kuti unotipinda mubama tumebi. Kana tumebi achidla vanhu. Vari vonodliwa kumba iko kuna tumepilas kuti vanga vachindepi vanomuziva vanoti vanga vachindepi kwanzi chini muri mukomezi unenge watogoda ruzi ungagodi naye hapana zvaungaita ungagodi. Asi musuno yatina kufona pa mai mwana tikaudzwa zvokunzi kwai kwenyu ma 2 hours kakuya leave this one I'll leave this one to me. Tambozviwa ungagodi guys. Hapana. Hapana. Tangufona one mai wepo. Kudo uchikwa 2 hours kwako kure kuya. To yako kukuzova tekoko and I will leave it to me that one tinchamu that tukwinde ndandi mazvona exactly yatambwa apa mazvona ka hanzi sell iriko rini na Jones Melissa ukude iko na Jones Melissa. What are you looking for? Ndingangwana time Jones Melissa. Kwa baba udawabadza baba kuti vaende kumezi kwani varezi vanamava guys rega uyati rega tiite timbotaura nyaya dzemarriage dzemudzimba idzi kwai marriage affairs because akaipa kuta yani futi now I don't have anywhere to park. Pane vaenzi mumba pangu mota dzakazara. What car is this one? Zvakaoma. Aiwa but tikungotaura ka beach tichida ngoti tionesana nditi. Tichida ngoti tionesane kuti zvinhu izvi zvinoitika. Zvinhu izvi zvinoitika izvi. Aiwa inini handitasi chinhu wani kaini zvongoti hanzi notarisa nyaya yekungoti hanzi tongomanya kunoshora mukadzi tomanya kunodini ngatitasei kwese ende ndazviziva pandangona baba yapinda muti ndati henalo vachingoburuka chete nhasi baba vandiendi navo ndototaura kuti mazviona kamadzimai kana kanifonera mukadzi wondinda nemurume wake anokunona ndiri nemurume wake kwandiri tongomudza kuti ndinoenda kwadhumebi kwaburukira uko kwendi ndozivei murume wangu ndiye akwira mumota ndanoona vhidhiyo ndiye atevera mumota akati kwai ndoda kuona kunogara ndo ndako kwadhumebi tongomudhairekta ikoko zvondodi
Kakaipa guys. Ndikwana hapa. Andikwani. Zvakaoma. Zvakaoma guys. Kwai varume nhasi vakaseta meeting kana zvichiita ndihakire wani wavo arasa muswe. Zvino chirarasa muswe nhaiwe ini modini. Modini. Varume very good people. Trust me, baba is cool. Easy. Gone life. Sure here. Anzi na Vinci sure varume tiri boys. Anzi tiri boy isi vamwe varume atizitese. Very good. Sure here Vinci. Vinci tikazoda kutsvaga nyaya dzako tichauya nadzo pano. Tichauya nadzo pano tikazoda kutsvaga nyaya dzako iwe. Sure here. Alright guys, tasvika. Let's have marriage. Anzi, what you know the Irene Kosa marriage affair. This one. Kwanzi know the guys still out a topic here. Anzi know the marriage affair. Aiwa theory akanga akakudza kudhara jini. Theory mama ka ino right papa akakudza kudhara. Yanga iri practical yamango zona. Right guys, tatichi guys. Tatinonzi topic atoda kuita tago domestic issues. Alright, domestic, alright, chondo. Right, domestic issues, diaries, domestic issues, good. Uzonifunza kuseri Irene kana ndakusa caption guys, shega ndashika pamba, shega ndishike tozo continue ne domestic diaries issues. And we want to be open-minded when we speak about these things, right? Toda kuwe open-minded guys, and tichitaura anditika takasununguka pasina judgment, pasina chi munemu nachitaura pfungwa dzake, munemu nachitaura experience yake kana anoda, munemu nachitaura zvakusangana nazvo kana anofila kuda, pasina judgment, pasina chi anditika tichibatsirana sevanhukadzi nevanhurume mukati medzimba anditika. So guys, till we meet again, tobatana zvakare. Love you so much. Take care.